last time pana ndiri panapa paitaurwa nyaya yekuenda kwauti tindofunga vachiriko. Ndizvo handiti? Tinovaisa mumaoko aMwari. Tichikumbira kuti Mwari vafambise tsoka dzavo. Chinonyangadzira pasi panapa wana. Zvinhu zvazvo zvatinoita zvakawanda zvinotipa upenyu. Asi chinhu chiri ultimate chine guarantee yekuti kana uchiita ichocho unonyatsoziva kuti chiri kukwana muBhaibheri mukuzara kwacho. Inyaya yekushumira. Chero ukati ndashumira ndiri kumasangano. Shumiro ndeye kuna Mwari. Haleluya. Unongondogona kundoshumira wakarashikwa asi uchidini? Uchishumira. Ende nyasha dzaMwari dzikakuwana wakarashikwa kudaro dzinokuitira zvakanaka sezvakaitirwa Paul. Paul aishumira Mwari akarashikwa asi aishumira Mwari. Haleluya. Mwari vakati uyu ndakamusarudza kare rega ndichimubatsira kuti aone chaedza. Saka shumiro chinhu chakanaka ende ichocho you are guaranteed kuti 100% uri mugwara rekwaMwari. Ndosaka muchiona kuti chero vanoshumira kwaSatani mamusicians vaya vanobudirira zvakanyanya stereki nekuti zvagara shumiro yakaitwa naMwari. Amen. Saka unozongodawo hako chaedza mukushumira muya kuti ushumire zvinoenderana neprogramu yaMwari panguva iyoyo. Kune vari kushumira vachizadza mastadium vachiimba, vanozadza Hollywood nemamovie vachiita, vari kutoshumira but shumiro yacho yakazozemberawo kwaSatani. Asi makuziya kwandinoita yakasikwa nani? naMwari. Shumiro yese yatinoona pane zori isina chaedza inoshandiswa naSatani kuita zvaanoita, kuuya yedu ine chaedza. Haleluya. Saka tinoda kutenda Mwari nevari kushumira vari muchaedza, and you are guaranteed kuti you never miss it. Haleluya. So ngativerenge kuna Revelations chapter 21. Nhasi toda kutaura pamusoro pe the glimpse of the city. Kudongorera guta. Amen. Kana uchironga zvaunoronga muupenyu hwako, kana uri munhu wakarongeka, unombodongorera kuona kuti zvinobuda mushera. Kana uri mubusiness, usati wandotenga matomatoes ako, unobvunza ari kuita mari. Kana uri munhu wakarongeka, kuti anoita chero ndaita, wobaya woti saka mugomo ndikautenga $20, ndikapeka $4 for 6, mangana anobuda umu. Ndoona kuti ndinoda zvitsapo 20 kuti ndikave $20. Ndinozosara ere nezvimwe zvitsapo zvekuti ndiite profit. Unoita kamuono keprofit yaunogona kuita. Hazvirevi kuti anoramba kuora nekuti waita muono. Haleluya. Saka waita muono wakuona kuti ndikatenga mugomo wangu wematomatoes $20, ndondouti ndazviisa zvimatsapo zvangu zve6 maybe ndinobuditsa ya $25. Ndobvisa 50 cents yekombi yekuenda nekudzoka. Pa $5 ndasara ne$4. Kanzuri kauya handinotiza handisi kubhadhara. Ubva wakakalkuleta kuti asi pazuva ndinoita makastoma akati wandei kwedu kuvanhu vanotenga nguva dzakati rega ndidini tenge migomo 3 ndibude neprofit ye4 times 3 $12 pazuva. Handiti ndiwe uri kudini, uri kuita kamuono kezvingangoita. Hazvirevi kuti zvichadzivisa kukugunywa kuti mugomo udini udonhe amwe atsemuke woita losi. Asi waita kamuono kawaita kanokubatsira kuita decision yauchaita izvezvi. Haleluya. Saka even maproblems eupenyu, ini ndinonyanya kunetseka dambudziko kana ndisati ndaita kamuono kemabudira andingangoita. Ini Mwari wakandiitira nyasha, chero dambudziko rakakura sei, ndinoita stress kana ndisati ndaona chaedza kumberi kwaro. Asi ndikangohera ndaona kuti ndingangobuda so, chero rakakura sei handina problem, ndinototanga kufara, ndichirisolva problem iyoyoka, ndine mufaro, nditori nepeace pandiri, because ndiri kuziva kuti kana zvikafamba mushe ndinobuda ndakadai so. Haleluya. Muhupenyu hahusi hwekurarama nhasi, mangwana womuka orarama mangwana, ngehwekuva nemuono kwekwauri kuenda. Wochitemba uyo ari kukutakura zuva nezuva kuti uchasvika kwauri kuenda. Haleluya. Kukanzi, I don't know about tomorrow, but I know the one who holds my tomorrow. But what I know his promise of what tomorrow holds. Hallelujah.
So I have faith today that the one who holds my tomorrow will grant to me what he has promised for tomorrow. Muri kubata zvakanaka. Handizive kuti mangwana rangu rinei. Asi ndiri kuda kuti ndisvike mangwana. Asi nhasi ndiri kuziva akandiudza kuti mangwana racho richange rine chii. Chero ndisingazivi zviriko, asi uyu ane ramangwana rangu akandiudza kuti mangwana kunei. Naizvozvo ndine kutenda kuti izvo zvaavimbisa ndichazviona. Hallelujah. Amen. Ndiyo marizia today nhasi. Hallelujah. I do not know about tomorrow. Handizive nezvamangwana. But I know who holds my Asi tomorrow. ndinoziva wakabata So mangwana angu. today I have faith that if I walk with the one who has my tomorrow, Saka ndinokutenda kuti ndikafamba naiye I will have what he promised for my tomorrow. ndichava neizvo zvaakandivimbisa Yeah. mangwana. Saka tiri kuti tinoda kuva tine kamuono keguta. Our future home of tomorrow. Hallelujah. Amen. So ngativerengei Revelation chapter 21 Zvakazarura 21. paverse 1. Changuverenga mbijana. Nhasi ndine kuverenga kwakati one day ndinofunga kuti Mwari vachatibatsira tisavata kuri kupisa. Asi musavatawo kana zvichinakidza handiti. Right. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away. Mukakwanisa kuisa SHONA apaka. Tinoita kuti chi? Avasazoverenga SHONA. Pandiri kuverengawo muchiteedzawo neSHONA. Munere SHONA era? Munengorire chirungu. Alright. Pane mabhaibheri eSHONA teerai tichazongoverenga mascriptures mashoma neSHONA. So, chapter 21 verse 1, let me restart. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. Maybe just read those two verses, brother. Zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura, negungwa rakanga risisipo. Ndikaona guta dzvene Jerusarema idzva richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa somwenga wakashongerwa murume wake. Hallelujah. Amen. Ini ndakaitirwawo nyasha dzekumboona maguta akati siyane kudarika Harare chete. NemuZimbabwe ndakaona almost ese. Nedzimwewo nzvimbo dziri muAfrica nedzimwewo dziri kunze kweAfrica. Ndinombopotawo ndichifamba. Chinhu wani chandakaona chiri consistent, I can tell you kwataurwa uku. Ndichisvika muIndia, ndanga ndisina kuita research yangu kuti Mumbai yacho yakamboita sei. Asi ndichidzika ndege ichindolenda ndakati yei. Zvakaita zvimukuku zvega. Hazvirevi kuti India mikuku ayo. Asi zvatakaonawo pataisvika iri yacho yakazara zvimba zviya zvakanga zvimukuku. No, I think India munoziva kuti ine vanhu vakawandisa. Then unozoendawo kune kwakavakwawo but zvinongosiyana. Maguta ana Dubai kwesoko. Guta rega unoona pane zviri kuvakwa, pane zviri kugadziriswa, pane zviri kubviswa, handiti ndizvo. Ndo maguta atakajaira. Chero muno muHarare unoona pakacherwa rodhi yakavharwa maguta. Iri rataverenga noda kuti tipadzokerere muhwe kusiyana kwaro. Ende kana muchibata kunonzi a bride adorned for her husband. Tarisa mangwanani emuchato zvinenge zvichiitika. Patinozoti let's all rise, musikana waakupinda apa titi haukwanisi kuona chaunoti wamboita sei, wamhanyiswa ndiani, anonga akakwana mhandara ichiuya kundowana murume wayo. Handizve akapfeka rokwe rake rewhite. Havambotenderi kuti rokwe riya musikana apinde rine pakaite brown kudai. Hazviti. Vanonga wakati chero musikana yaya mwakamujaira sei, zuva remuchato musikana wega. Munoshaya kuti ndiye here uyu musikana watajaira uya. Ndosisa vanozimboye papa special. Unonga ane manakira akaita nekuti anonga agadzira akakwenenzverwa kuti asangane nemurume wake musvitsa tsvene. Handizve. Handiti makamboona michato mese pana muri kunzwisisa zvandiri kureva. Amen. Zuva remuchato vanhu vane kakunaka kavanonga vakaita kakadarikira kemazuva ese katajaira kaya. Saka ngativerenge vhesi yacho. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem,
coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. Ndikaona guta dzvene Jerusarema idzva richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa somwenga wakashongerwa murume wake. Saka guta iri ranga rakakwana. Rakanga risina undergoing construction. Rakanga risina matrenje emafiber ari kugadzirwa. Rakanga risina road closed ahead. Ranga rakakwana. Hallelujah. Amen. Ngatimbotsinzinyai maziso tinamata. Jehovah musiku tingagara hedu pasi. Hallelujah. Saka guta iri kairi ratati kuda kudongorera iri. Hanzi raonekwa richidzika manje kubva kudenga. Rakakwana semwenga wakagadzirirwa kusangana nemurume wake. Isu tiri mwenga tinofana kusangana na Kristu takakwana. Hallelujah. Iyewo Kristu wakativimbisa guta riri kuti ndichambondoenda kuna baba ndogadzirira dzimba. Kuti imi pamunonga mouya ndichakupai pekuita sei pekugara pakanaka. Saka panonzi paya tinopinda kudenga takakwana takakwenenzverwa tiri perfect. Nekuti haisi nyaya yekufoserana kuti aiwa chingoita perfect chete. Hazisi zveforce. But kuti ukwane muguta rakakwana iri unofana kunga wakakwana wewe. Saka maridzo nemweya mutsvene uri kushingaira zuva nezuva kuchinyora bhaibheri iri nemaspoken word nekuparidzwa kuri kuita shoko kudokwaira kuti iwe neni tikwane kupinda muguta ratakavimbiswa iri. Usazokwanisa kuti Kristu wakanyepa, haana kunditaurira kuti ndaifana kunga ndakakwana, akazviisa pachena. Haleluya. Kuti pasazoshayirwa mhosva yekuti mimi makatirowa huru weki mimi makaenda nerweseri mukagadzira chinhu muchinyatsoziva kuti magara hamusaitida. Hapana anozokwanisa kumira achiblema Mwari kuti magara hamusaitida muguta renyu nekuti makadii kutitaurira kuti tinofana kunga tisingapombi nekuti hakuna upombwe. Makadii kutitaurira kuti tinofana kunga takadzika matakapfeka semadzimai nekuti uko hakuna vakashama. Ko makadii kutitaurira musati matitaridza guta racho. Saka hapana anogona kuwanira Mwari mhosva nekuti akatipa zuva nezuva tinazvo kuti garai makatendeka, ivai nemweya mutsvene nekuti tichange chiri muguta imomo muhandi zuva mweya mutsvene. Haleluya. Muri kundibata zvakanaka. Saka Mwari wakaenda kundogadzira guta rakuonekwa panapa rinouya rakakwana. Iwewe wacho unofana kunga wakakwana kuti urione guta rakakwana iri. Haleluya. Haugoni kurasangana neguta iri kana wakaperevera because icho chakakwana. Hallelujah. Kana muchinda akamira panapa abva kugarden nemadhaka akasangana nemwenga wakachena anomusvibidza. Handizvo. Saka guta iri harigoni kuti ringe risina kukwana nekuti iwewe wakatodini wakakwana. Kristu akaenda kundogadzira guta rakakwana nekuti ari kuziva kuti kuchauya mwenga wakakwana. Hallelujah. Amen. Asi apasipo pane maridzo yedu. Now, and I heard a great voice out of the heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, tarirai, tebhanekeri yaMwari iri pakati pavanhu, iye uchagara navo, ivo vachava vanhu vake, Mwari amene uchava navo, ave Mwari wavo. Hallelujah. Amen. Ndoda kuti mufane kundivhurirawo beyond the curtain of time. Spoken word, paragraph 38. Now, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Uchapukuta misodzi yose pameso yavo, rufu haruchavapo, kana kuchema, kana kurira, kana kutambudzika hazvingavapo, nokuti zvokutanga zvapfuura. And he that sat upon the throne said, behold, I make all things new. And he said unto me, write, for these words are true and faithful. Wakanga agere pachigaro choushe akati, tarirai, ndinovandudza zvose, akati, nyora, nokuti mashoko awa angatendwa ndoazvokwadi. Ukaona Mwari vataura chinhu, vobva vaenda pamberi kusimbisa kuti ngachinyorwe.
chine purpose yachiri kunyorerwa. Mwari pavanotaura vane purpose yavanotaura nayo. Voenda mberi voti ngachinyorwe. Zvine an additional purpose. Hallelujah. Zvinhu zvakawanda zvakataurwa naMwari kuvanhu kubva mavambo. Kune zvinhu zvaitaurwa naMwari naAdhamu. Hazvina kumbobvira zvanyorwa zvinhu izvozvo. Asi munongonzwa kuti Mwari waiuya achiita fellowship naAdhamu, vaiita fellowship. Hapana anombonyatsoziva kuti vaimbonyanya kutaura nezvei. Tinongoparidza tichingoasima kuti waizoti ngati inzou, Mwari wofara nazvo. Handiti. But hapana pazvakanyorwa nzikwai izvi those are the meetings or the fellowship that God had with Adam. Hapana pazvakanyorwa. But Mwari waitaura. Kubva paaitausika waitaura. Let us make in our own image. Zvakanyorwa izvozvo. For a purpose. Hallelujah. Saka ukaona panonga pakanyorwa zvinhu zvakataurwa naMwari, ziya kuti zvine purpose yazvo. Unoti ukati verenge womira, woedza kuwisisa kuti unonzwisisa here zviri kurehwa izvozvo. Hallelujah. Now let's just read up first. And he said unto me, it is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. Akati kwandiri zvaitwa, ndini Alpha na Omega, kutanga nokuguma. Ini ndichapa une nyota zvinobva patsime remvura youpenyu asingatengi. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi, ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. But the fearful and unbelieving, asi vanotya nevasingatendi, kutya. Kukanzi pano kuruda kuitwa ma-elections, tinozorohwa tichienda kuchechi. Kutya. Kutya hachisi chinhu chinodiwa pamberi paMwari. Mukaenda kuna Joshua, be therefore faithful and courageous. You have to have the attributes of God to fit into God's kingdom. Hallelujah. Saka, kutya hachisi chiKristu. Ayo, because pane zvimwe zvekunzi chivi chekuroya zvinoita kunga chihedheni. But kutya hachisi chiKristu. Mwana waMwari anofana kunga akasimba. Atinoimba tichiti tiri masoja epamuchinjikwa tichifara muno tichifamba tichitamba tichita sei. Saka haufani kunga une kutya mauri. Nekuti kutya kunobara zvinhu zvakawanda. Hallelujah. Ndiko kunoita kuti kana Satani akati unobva uvhunduka. Chero ukahukurirwa nechinhu chisina mazino unovhunduka because une kutya mauri. Hallelujah. Saka mwana waMwari anofana kunga ari courageous, akashinga. Hallelujah. So, but the fearful and unbelieving, and the abominable, and the murderers, and the whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Asi kana vari vanotya nevasingatendi, navanyangadzi, navaurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi, ndirwo rufu rwechipiri. Hallelujah. Amen. So taverenga ma-scriptures as a foundation of what I hope the Lord will guide us to fellowship upon today. So ngatiendei kuparagraph 38 here, beyond the current of time. So by the grace of God nasika tiri kuda kuti timboonesana zvatakaunganira muno. Tiri kumboitei? You know, when we lose someone akashaika tikamuviga zvinombonyatsa kufamba sei chaizvo. So Mwari wakatiitira nyasha nekuti wakatiunzira muprofita anonyatsopenengura shoko munguva yedu. Asi haana kugumira ipapo kungoti zvingoita theory. Akatora muprofita achingomutora sechief wave, the first fruit of what we will become. Obva ambomutaridza nekumupa ma-experiences ezvinhu zvatakavimbiswa kuti tichava nazvo mukuzara kwazvo. Hallelujah. Amen. So at one point, Mwari aona muprofita achishushikana sekushushikana kwatinongoitawo tese. Kuti saka inini ndikatofa nhasi ndinoende kudengeri. Saka ndikatovigwa. Pane unombofunga wega kuti asi ndikanzi ndafa nhasi.
ukama hwangu naMwari hwakakwana zvokuti ndinopindawo here. Munhu umwe naumwe anombosvika paanombofunga sekudaro. Chero tine kutenda kuti takatambira Jesu ende zvatakatambirira tinazvo. Asi unombopota uchifunga kuti saka ndinoona ani manje? Kana wakashayikirwa nevadikana wako unonga uchifunga kuti variko here? Ndinonga ndinavo here? Tese tiri kukunda. Vanhu vatiri kunamata navawo tinokunda tese here? Tichange tiri tese here kudenga? Nekuti ushamwari hwepasi pano hune chinotiunganidza. Handimanzwa Abraham Mapino achiti tabva kure. Tinenge tine ushamwari huya hwatinoremekedza sevanhu. Unohuda kuti hukondinye muupenyu husingaperi. Saka dzimwe dzenguva unonga uchimboshushikana kuti saka tinenge taakuita sei nana brother Mapini manje? Tinenge tiri kweri. Saka vakaenda ini ndikasara zvinozofamba sei? Zvinonga zvakanyanya kunaka chaizvo kana tichinga takangodai tongodzurwa tongopinda ikokoko. Zvese zveikokoko tangoonazvo, zvese zvepano takanganwa tichingoenda takadaro nekuziyana kwedu. Haleluya. Amen. Muchazoona kuti pane vamwe vatinonga tisingaziye variko ikoko. Tinosangana ikoko. Muprofita une vaakatadza kurikogunaiza ikoko ufuta. Haleluya. So ngativerengei. So Mwari wakaitira muprofita nyasha rimwe zuva akavataridza pavaifungawo. Kudai Mwari wangotibatsira kuti ukangofungawo chawafunga, mari yongo ichibata ipapo, dzimwe nguva wamborotawo ipapo, kana Mwari wakakuwedzerawo nyasha woonawo kana iri vision. Zvine kakunakidza kazvinoita mushumiro yekunamata kwedu. Hallelujah. So Brother Neville read from the February 1961 full gospel men's voice. Makarekodwa nyaya iyi. So this is Brother Branham man. Vakanyora nyaya ini. The other morning I was lying on my bed. I had just awoke from sleep and I placed my hands behind my head and relaxed with my head on the pillow. Then I began to wonder what it will be like on the other side. I realized that I have lived more than half my life if I live to be as old as my people. And I wanted to do more for the Lord before I left this life. Maitiro atinongoitawo everyday kuti akomana makore angu ari kufamba kumana kudai ndaitawo ndashanda ndaonawo ndavakira mhuri yangu imba. Kudai ndashanda ndaunganidzawo tumare kuitawo kusekiwa school fees dzevana. Kudai ndadai even pakunamata unozwawo kuti akomana ndakutochemberawo kudai ndashandawo zvekuti pandinozofawo ndinenge ndaitawo enough. Chinhu chese chinoitwa nemunhu achifi chakagutsa. Ndoda kuti muziye izvozvo. Haugoni kushumira Mwari kusvika pakugutsikana. Kana uchishumira Mwari zvechokwadi, haugoni kugutsikana nekushumira Mwari. You know why? Nekuti kushumira Mwari hakusi kwezuva, hakusi kwegore, ngekwezenda nekuyenda. Ukaona uchiti wakunamata unzwa kuti haisi takanamata kare. Question yourself kuti unawo here mweya mutsvene, because mweya mutsvene hauna age. Hallelujah. Haugoni kusvika pakunzwa kuti haatambonamatawo, haatanamata. Hazviti. Unototi kana wagara pasi kuti komana handisi kunyatsa kunzwa kunga ndakakwana. Handisi kunzwa kunga ndanyatsa kuparidza. Ndosaka uchiona kuti chero ukaparidza sei, ukaita chechi 1, ukaita ma-outreach sei, unoramba uchingoita nekuti ndezvezenda nekuyenda zviri mauri. Hallelujah. Some prophet anga achitoti I want to work more for the Lord than what I have done. Ndatoone makore ayo. Kana ndichararama sevamwe vangu vese avaka. It means ndakatodarika half yekurarama kudhara. Saka handizi anytime ndinogona kuenda, but I feel like handisati ndanyatsa kuita sei kushumira Mwari zvakakwana. And izvi zvakaitika muna 1961. 2 years before muprofita aenda. Handi wakashayika muna 65. Saka 4 years before muprofita aenda. Anga akuti I need to do more for the Lord. Yeti dzanga dzatochovha more than 20 years dzichishumira. Hallelujah. I heard a voice saying, nyasha dzakawandawo. Hama yanga ichishushikana nyasha dzikawanda. You are just starting. Press the battle. Keep pressing. As I lay there pondering the words, I thought I just imagined that I have heard the voice. Hanzi ndangofunga kuti zviri mumusoro mangu ndindirungogayawo hangu. Inzwi rabva radzoka rikati futi, press the battle, keep going, keep going.
ramba wakabata, ramba uchienderera mberi. Still unbelieving. Ndichiramba ndisingatendi ipapo. Hanzi still unbelieving. Vakatotadza kuzvitenda zvichiitika. Mwari vane nyasha hama dzavo. Chero ukasatenda sei vanongoramba vachidzoka kwauri. Amen. Every service vanoramba vachikuparidzira chinhu chausingadi kutendeuka icho unosvika wazongobatsirika chete. Hallelujah. Asi batsirikawo nenguva sanonokera kubatsirika nenyasha dzaMwari. I thought that possibly I had spoken the words myself. Ndakafunga kuti ndinda ndangozitaurira manzwi iyayo. I placed my lips between my teeth and held my hand over my mouth and listened like this. Ndakazvibata muromo ndipandateerera. This voice spoke again. Inzwi rakataura zvekare. Wakavhara muromo wanga. Just keep pressing. If you only knew what is at the end of the road. Ramba wakabata, dai waiziva zviri kugumo wenzira. I seem to hear the music and the words of an old familiar song. I'm homesick and blue and I want to see Jesus. I would like to hear those harbour bells chime. It would brighten my path and banish all fears. Lord, let me look past the curtain of time. Then the voice asked, would you like to see beyond the curtain of time? I answered, it would help me so much. Ndirakandibvunza kuti unoda kuona here shure kwechidzitiro, ndikapindura zvingandibatsira zvikuru. Hallelujah. Amen. What happened I cannot say. Chakaitika handigone kuzvitsanangura, handigone kuzvitaura. Whether I was in the body or out, or whether it was a translation, I do not know. Kuti ndaiva mutumbi here kana kunze kwemutumbi kana kuti ndakashandurwa handizivi. But it was unlike any vision I have ever had. I could see the place to which I was taken and I could see myself lying back there upon my bed. I said, this is a strange thing. So imagine, uprofita wakaona thousands and thousands of vision. By this time angaona vision akawandisa, mazhinji acho haana kutombomanyora muma-spoken word. Zvizhinji zvaingoitika mulife make, because muprofita nemavision yakanga yakungonga inini ndiri kudriver ndichingoona ndichingofamba semafambira munongoita, ndo muprofita waingogara ari mumavision. Zvimwe zvaishanda for his ministry, zvimwe zvaishanda at a personal level, then wo zvimwe ndo zvaizoya achitaura zvatinoverenga, but handizvo zvega. Asina experience yemavision iyoyo anga asikachavhunduki manje. Zvazvangooma ari nekuti muprofita wakanga angopuhwa sekudaro, ende zvinoexplainwa kunzi even pfungwa dzacho dzake dzanga dzakadesignwawo kuti zvinge zviri nyore sekudaro. Iwewe ukaona vision unodambuka pfungwa, asi muprofita akaona vision haadambuki pfungwa. Kaonero kabrother Branham kemavision kanotodawo natural design inoenderana neizvozvo. Hallelujah. Muprofita haatsanyi kuti Mwari ndoda kuona vision. Zvinoitika kwaari nedesign yemasikirwo nemabarirwo ake. Hallelujah. Iwe neni tinotsanya tigoinamatira tigoishaya futi. Hallelujah. Nenyasha dzaMwari tinozongoiwana. Asi mukudaro muprofita ari kuti ichi chiitiko ichi changa chakasiyana neexperience nayo yemavision ese andakaona. Hallelujah. Ndoda kuti munyatse kufollowa zvakanaka kuitira patiri kuda kuti tidini tisvike nenyasha dzaMwari. There were great numbers of people and they came running to greet me. Crying, oh, our precious brother. First come young women apparently in their early 20s. And as they would embrace me, they said, our precious brother. Memba yanga yakupuwa mahagi nemasister manje. Zvakasiyana nezvatoparidza. It's going panapa. Our precious young men in their brilliance of young manhood, with eyes glistening like stars on a darkened night, with teeth as white as pearls, embraced me saying, our precious brother. Zvinozikanwa kuti vakomana generally hygiene hatinyanyi kuibatikira, saka mazino kuti anga akanyatsa kuita white ka chinhu chakato chinoonekera. Asi brother Branham vakapay attention manje. Vakomana vane mazino akachena kudai. Iwe mukomana anogona kurova 1 week asina kukwesha mazino. Nekuti vakomana havanyanyi kubatikira vezera iro havanyanyi kubatikira mucheno stereki zvekuti kwai ungoita chero zvazvaita.
handiti munozviona. Saka machinda aya aiuya manje, brother Brown, mazina avo akachena. Saka ndozvavakasangana nazvo semunhu, kwete sekurota. Vakati handinzwisi bhozi, ndanga nditoriko, nditoriwo mukomana, ndotarisawo manje ndoona mutumbi wangu wakarara. Saka handinzwisi kuti chii chakaitika ipapo. So now, then I noticed that I too had become a young man again. Zvino ndakacherechedza kuti ndatova mukomana mudiki. I looked at myself there and turned and looked back at my old dying body lying on the bed with my hands behind my head. I said, I don't understand this. Ndakazvitarira ndikaona mutumbi wangu wakwegura wakarara pamubhedha, maoko angu ari kugotsi, ndikati handizvinzwisisi. As I began to comprehend the place where I was, I began to realize that there was no yesterday and no tomorrow there. Pandakatanga kucherechedza nekunzwisisa, ndakaona kuti ikoko kwaisava nazuro kana mangwana. Hallelujah. Amen. You can imagine nzvimbo isina time. At one point, Brother Branham anotaura dream yakaitwa namai vavo. Vachiti, mai vangu havasi munhu anorota-rota. But hanzi vakarota, pane vanhu vakagara vakawanda. It was a ceremony yekupuhwa korona kumusoro kudenga. Hanzi pasina aimhanya nekuti kwakusina zuva kana mangwana kana kuti toda kuzoenda kupi. Saka they were taking their time. Ningi puhwa korona yake. Ningi achipuhwa korona yake. Vachizoto iwo Billy wakazopuhwa ukapuhwa korona yanga ine matombo akawanda chaizvo. Nebasa rawakabata. Hallelujah. Munayitarisa irimo mumaspoken word dream ya mai vabrother Branham. Brother vakati mai vangu havanyanyi kurota. Saka zvakandibata ende ndinonyatsa kuziva kutika ende pavakataura kuti ikoko we will take maybe it's thousands and thousands and thousands of years vanhu vachipuhwa corona, but haumbofi wakaneta kuti kwai vanopedza nguva nekuti hakuna nguva. Hallelujah. So ivavo manje Brother Branham ikoko vakuona kuti hakuna mangwana, hakuna nezuro. No one seemed to get tired. Hakuna waita sewa ari kuneta. I can imagine kuti since tatanga taakutopedza almost an hour, but hapana zvatatotaura. Nguva iri kumhanya, hatisati tatombotanga asi almost an hour later. You see what I mean? Asi kudenga uko manje, hakuna nguva manje. Tinokwanisa kutorowaka, tikatowana masiuzi ka. Tikarowa masiuzi zvokuti munhu wese amanzwisisa ka. Tichirowa gore rese tichingotaura masiuzi eshoko raMwari kuri kudenga uko. Kusina nguva. Hallelujah. Amen. So let's redeem time while it expires today. Hallelujah. Ngatidzikinurei nguva kana tauya kukereke, ngatidzikinurei nguva, ngatizavata. Kana tichinge tapfugama kunamata, ngatidzikinurei nguva. Hallelujah. Nekuti haipo nguva yacho. Ukasaidzikinura unoramba wakasungwa munguva. Unofana kuidzikinura so that pawaita chawaita unobudirira machiri woenda kumberi kusvika wasangana naTenzi Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. So now here, no one seemed to get tired. As a multitude of the most beautiful young women I've ever seen threw their arms around me, I discovered there was only a great love that overwhelmed me and no physical attraction as in the human behavior. I noticed these young women all wore their hair down to their waistline and their skirts went down to their feet. Hallelujah. Hanzi kwakauya vasikana vakanaka vachindihaga ka vakawandisa zvokuti kazhinji zvikaitika panyika panapa unombozwa kuti hauchazvi zvakanaka semurume, but ikokoko hapana kana chavakanzwa. Hallelujah. And zvaitika izvozvo vasikana vacho vanga vane vhudzi raisvika kuno, sketi dzavo nemadresi dzavo hausaiona tsoka. Hallelujah. Saka kana richiparidzwa remapfekero panapa haikona kunyanya kurizena stereki, because uri kuedza kungonzwa uchiri panyika panapa une mukana wokunzwisisa zvakaita vamwe kwauri kuti unoda kuenda. Chaunoda kuuya wakaminuka muchechi yeko iwe uchinyasa kuudzwa kuti uko kune mapfekerwa ende tati kudenga hakuchinje, kune zendana kuenda, kuna chinondochinjwa ikoko kuti no, this time isizeni yekupfeka so, mangwana isizeni yekupfeka so. Zvakaonekwa naBrother Branham zvakapitsirwa nyacha ndo zvingori ikona nhasi. Hallelujah. Saka tinototenda kuzviparidza zvakadaro. Saka kana imi muchizochenawo masista, chenaiwo maringe nezvamuri kutarisira kundoona. Nekuti kana toparidza tinotoza kuhwisa kuti kandi vanhu ava vanoti vanoda kuenda asi havasi kupfeka zvinoenderana neko tokuparidzirai mapfekero.
kuti mubatsirike musangane nazvo muri ready iko. Hallelujah. Amen. Amen. Muri kundinzwa zvakanaka. So now, and after this, Hope, my first wife, hugged me and said, "My precious brother." Then another young woman hugged me, and Hope turned around and hugged the young woman. I said, "I don't understand this. This is something entirely different from our human love. I don't want to go back to that old body on the bed." So, Brother Branham, wari mu bishibishire kusangana navanhu. Pakauya Hope, mudzimai wauya wakashaika iri punishment, if you remember the story. Asi anga ari kamusikana obva ati, "Oh my precious brother." Yeti ivoka vari uku vaigara vachiti, "Asi paya paya ndakafirwa nemudzimai wangu." Hazvina kumbobvira vakarwadziwa zvekusvika pakupedzisira nekufa kwaHope. Ivo panyama vanga vachishuvira Hope wavo wavanga vanavo panyama. Vazosangana naye manje vohagiwa naHope. Zvati siyanei madiro avaisimboita Hope nemanzwiro avari kuda rudo rwaHope rwekudenga rwanga rwakadini, rwakasiyana. Amen. Kubva pauyawo futi kamwe kamusikana kechidikiwo kakafanana naHope, kubva kahaga Brother Branham. Anditi kachibvawo kubva kahagana naHope. Ndofunga vakadzoka mutime kuti kudai kare kare Hope asaimbozvitendera kuti ondihaga umwe mukadzi ondihaga futi. Harisaijiwa kusadza kumba dhei iroro. Kuhagwa nemukadzi wanga aripo harisaijiwa. Saka zvakavashamisa kuti Hope mukadzi wangu anonyatsa kundichengera nerudo rwake, ko zvaita sei kuti ndihagwe neumwe mudzimai akatarisa. Saka zvakanga zvakadini, zvakasiyana. Kana tichichengerana mudzimba ngatichengeranei nerudo rwaMwari, nekuti uko hakuna kuchengera kwedu kwenyama. Mandinzwa zvakanaka. Hallelujah. So ngatiende mbijana panapa. And then the voice spoke to me, "This is what you preached, that the Holy Ghost is. This is perfect love. Nothing can enter here without it." Hallelujah. Now, next I was taken up and seated up at a high place. All around me were great numbers of men and women in their bloom of their youth. They were crying with joy, "Oh, our precious brother, we are so happy to see you here. I thought I'm not dreaming, for I can see these people and I can see my body lying back on the bed." And the voice spoke to me, "You know, it is written in the Bible that the prophets were gathered with their people." I said, "Yes, I remember that in the scriptures, but there are not this many Branhams." The voice replied, "These are not Branhams. These are your converts. These, the ones you have led to the Lord. Some of these women you think are so young and beautiful were more than 90 years old when you led them to the Lord. No wonder why they are crying out, 'My precious brother.' Then the multitude cried together, 'If you hadn't gone forth with the gospel, we wouldn't be here.'" Hallelujah. Ndakambotaura pano neno mwenguwa ndikati, my brothers and sisters, whatever we do in our life, let's not be too selfish. I'm doing this for the family. There's a lot of people vaakuba mazwano vari my brother. Vanoita my dirty deals vari my brother for the sake of I'm taking care of my family. Family iri kutaurwa neBhaibheri yakasiyana neyako yekuti mwana wangu andakazvara. Unomusiya mwana yeye panyika panapa ugoenda kuGehena. You need to live a life worthy of the family in heaven. Hallelujah. Pano brother wakuti, "This is your people." Kuti imi hakuna mana Branham wakawanda sezvandiri kuona mamirioni nemamirioni. Unzi ayewa havasi wana Branham. Vanhu vakaparidzira. Vamwe vauri kuti vasikana vakanaka nevakomana vechidiki vakatendeuka vane 90 years vakauya kuna Kristu. Ndiyo inonzi mhuri yedu. Hama dzangu ndosaka kana tauya pachechi tiri mhuri imwe chete. Hallelujah. Ende madzoka kudzimba dzenyu ivai neruremekedzo kune vanhu vamunoshumira pamwe chete navo. Nekuti ndiyo mhuri yamuchandosangana nayo kumusoro kudenga. Mwana waunozvara haisi mhuri yako. Irresponsibility yawakapuwa naMwari kuti umukudzewo ari mumba mako. Ndosaka achizonzi mukomana nemusikana vachava nyama imwe chete. Vobva kumba yababa vogara vega. Votanga upenyu. Mukatarisa brother Mapini, mutoroona mai venyu nababa venyu vakakuzvarai. Munavo. Asi munoti baba vangu na mai vangu. Munoti muningina wangu, bhuti vangu. Same as me, same as you. They are our brothers panyama. But the real family in Christ is the one that is going to be in heaven. Hallelujah. Tichapati bata imbichana tichenda paguta redu riri kuya. Tichingopedzisa manje pana. Now,
I asked, where is Jesus? I want to see him. The people replied, he is just a little higher. Someday he will come to you. You were sent as a leader. And when God comes, he will judge you according to your teaching. I asked, does Paul and Peter have to stand this judgment also? The answer was yes. I said, I have preached what they preached. I did not divert from it to one side or the other. Where they baptized in the name of Jesus, I did too. Where they taught the baptism in the Holy Ghost, I did too. Whatever they taught, I taught also. Hallelujah. Kwakusimbisa manje. Ndosaka tati tinofana kushumira tiri muchaedza. Muprofita akashumira ari muchaedza. Saka paanga kubvunza achikurukura nevanhu vakayambuka, anga akucheka manje kuti ndakaita zvinhu ndiri muchaedza zvakaitwa nana Paul nana Peter. Saka kana muchiti ini ndichazotongwa, ivo vachazotongwa wenu. Vakakonfronzera zvechokwadi zvavakaparidza ndo zvichatongwa. Saka inini kana vari kunoku, uyezve kana zviri zvo zvaita kuti muuye kunoku, ndo zvandakaparidza zvavakaparidza, then ndiri safe. Hallelujah. And we know that the people cried, and we know that we are going back to earth with you sometime. Jesus will come and judge you according to the word you preached us. Then you will present us to him, and all together we will go back to the earth to live forever. I asked, do I have to go back to earth now? They answered yes, but keep pressing on. Hallelujah. Profita wanga achinga chade kudzoka, but chinzwai manje. Ukati gare message yozoti, profita wanga akarashikwa. Iwo wanzwa panapa. Haasi kuzvireverera kuti nditeererei, but vakayambuka vari kutomufundisawo kuti brother Branham, makatumwa kuti munge muri mutungamiri. Saka rambai muchiparidza zvamaiparidza zviya zvapatiri, rambai muchindoparidza. Ende imimi takatokumirirayo futi kuti muzouya, nekuti Jesu paachauya, isusu chero takakunda, takakumirirai kuti paanozouya ndimuchaenda nesu kuna Jesu. Hallelujah. Saka tinotenda Mwari nemessage yatinayo. Asi kana uchida kuti upinde seava vakamboonekwa na brother Branham vakapinda, neava vaunotaurayo kuti kunana brother ningi vakatiendera, vana ningi vakatiendera, kana uchida kusangana navo, chingoziva kuti as long as vakanga vatenderwa kuti vaziye message ya brother Branham, ndiyo yakavapinza. Ndivo vari kupa testimony yekuti brother Branham zvamuri kuparidza rambai muchitiparidza, ndo zvatipinza kunoku. Isu tatangomirira chete kuuya kwatenzi Jesu Kristu. Hatisi kuchanamata, takanamata neshumiro dzenyu tikatokunda. Tamirira kuti tenzi Jesu Kristu sei vazouya. Asi tinzwaika hama, rambai makashinga kuitira kuti pamunozouya semutungamiri wedu, munozoenda nesu motipereka kuna Ishe tenzi Jesu Kristu. Imi ndimi makatumana tenzi Jesu Kristu. Saka paanozouya ndimu muchaenda nesu kunani? Tenzi Jesu Kristu. Yodzoka yemubako ya brother Branham pawakanzi wakatumwa, you were born under a sign. Like Moses was sent with 2 signs, so are you sent with 2 signs. Hallelujah. Muprofita akapuwa komisheni yake mubako achijekeserwa upenyu wake wanga uri weird, akatanga kuparidza akasununguka. Hallelujah. Nasi uno tine spoken word ratakapiwa nenyasha dzamwari dzakanzi naMwari, inda undochengeta chikafu. Muprofita akatanga kurekodha maspoken word atiri kuverenga. Zvese zvakaitirwa kuti iwe neni tiwane mukana wekuyambuka sezvakaita vanhu. So today tine assurance yekuti nyangwe tiri vapenyu, asi tikafa seavo vakaenda vari kupupura panapa, tinokwanisa kusangana nawo nekuti tinonyatsoziva kuti zviro zvizvi zvinobatika. Hallelujah. Let me finish up reading now. And as I began to move from that beautiful, joyful place, as far as my eyes could see, people were coming towards me to embrace me, crying, my precious brother. Hamuna kunzwa kuti pakauya David. Hamuna kunzwa kuti pakauya Paul. Handima zvinzwa? Pakauya vanhu vari kuti my precious brother. The same people vari kutestify kuti makatumwa semutungamiri wedu. Saka mukuwanda kwavo, ndinobhiliva kuti vangangori vari veshumiri ya brother Branham. Nekuti haunzwi brother Branham achiti ndakazogara pasina Peter sezvatinonzwa vamwe vapo vanozviti vaprofita kuti ndakagara pasina Peter ndikazoti. Hatina kumbonzwa kuti Peter anga ari kupi pana. Takangonzwa kuti Peter wacho vanga kudai vanga vana Peter vanga kuti Peter uri kunoku kayo ndakaparidza zvakaparidza saka ndichauya undogara newe kwawakagara. Hazvisi izvo zvataura. Kana kune kwazvakaitika hazvisi izvo zviripo nhasi. Hallelujah. Ndoda kuti munyatse kujekerwa nenyaya yehama dzangu. Hatisi kunamata kuti tive vemarokwe mahombe. Tingonzi tiri message believers tisingagadziri bvudzi. Aiwa. Tiri kunamata nekuti kune kwatiri kuziya kwatiri kuda kuenda. Ende kwatiri kuda kuenda kune vakatitungamira.
kune vimbiso yatakabata nhasi. It is in our best interest today to appreciate what is to come, so that patinorarama zuva nezuva tinenge tichidokwaira kuti tisvikewo ikoko. Hallelujah. Suddenly I was back on my bed again. Oh, I said, oh God, help me. Never let me compromise with the word. Let me stay straight on the word. I don't care what anyone else does. Lord, let me press on that beautiful, joyful place. I am more convinced than ever in my life that it will take perfect love to enter that place. There was no jealousy, no tiredness, no sickness, no old age, no death, only supreme beauty and joy. Chichandingatye, chichandingatye, oh, chandingatye, hapana, urwere here, rufu here, oh, chandingatye, hapana. Regai ndidzokerere manje mupada dudzire imini. I'm more convinced than ever in my life that it will take perfect love to enter that place. Ndinonyengetedzwa zvikuru kuti zvichatora rudo rwakakwana chete kuti upinde munzvimbo iyoyo. There is no jealous, Hakuna godo, no tiredness, hakuna kuneta, no sickness, hakuna urwere, no old age, hakuna kukwegura, no death, hakuna rufu. only supreme beauty and joy. Asi Hallelujah. kunaka kukuru nerufaro. Whatever you do, lay aside everything else until you get perfect love. Pane zvose zvaungaita isa padivi zvimwe zvose kusvikira wasvika parudo rwakakwana. Get to where you can love everybody, even every enemy. Svika paunoda munhu wose kunyangwe muvengi wako. Yes. Kuda munhu wese nemuvengi wako. Icho ndo chinhu chatinonyanya kutambura sitereki sema message believers. Tinotambura. Ameno kuti chi? Pazvinhu zvese zvakarehwa naJesu Kristu. Ida muvakidzani wako semadira aunozviita. Ida muvengi wako kudarika madira aunozviita. Ipapo panotiremera. Hatitauri naye brother. Kusvika isusu pachedu sema brothers, we don't talk to each other. Pastor wakaparidza zvisizvo. Aiwa akatorashikwa. Hatitogoni kudanana yet we are neighbors. Inonzi neighbor asi muvakidzani wemudhuri chete. Chechi yekuBelvedere, yekuHighlands, yemuno muchitungwiza umo. They are our neighbors. They are our brothers. Those that are worshiping kuMozambique, kuZambia, kupi kuAmerica, they are our neighbors. Amen. Tinofana kuda chechi idzodzo semadira atinoita chechi yedu ineyi. Tinofana kunamatira hama dzedu idzodzo semanamatira atinoita panana. Hallelujah. Amen. Kwouya vavengi vedu vasinganamati vemasangano nekuti vamwe vacho havana chaedza. Saka kunonzi neshoko chaedza chinofambisana sei nerima hazvigoni kusangana. Saka isusu nevanhu vakadaro hatina ukama. Ndivo vakaita sevavengi vedu. Tinofana kuvada. Amen. Hallelujah. Amen. Tati isusu dambudziko harisi rekuti ibva enda uko. Nokuti peace be still. Kana riri mbwa raida kukuruma, unoiudza kuti iwe bhoki nyarara yobveti zi. Hautenda undohukura kwanhingi undoruma vanhu. Unocreate ma problems. Ngapave nerunyararo mukati muupenyu hwako nenhamo dzauri kusangana nawe wewe. Nhasi mhari dzeyangu ndiri kuti wana rugare mukati mweupenyu hwako. Kana pane munhu ari kukuroya, wana rugare nemunhu ari kukuroya iwowo kuti uroyi hwake hushaye basa. Nyaya haisi back to sender always. Nyaya iri pakuti iwewe wawana rugare muna tenzi Jesu Kristu. Jesu Kristu akaroverwa pamuchinjikwa, akawana rugare nevanhu vakamuroverera. Akanga ane simba rekuti paite earthquake. Akanga ane simba nzingirosi dzanga dzakamirira kutobaya vanhu. Akanga ane simba rekungotaura a word. Hallelujah. Asi akawana rugare munguva yekutambudzika kwake. Akasvika pakunamata kanzi Mwari kudai zvaibvira mukombe uyu waipfuura pandiri. Vakauya vakomana, Judas akatengesa Jesu akatsvoda, Peter akatora banga akabaya, akacheka nzeve.
Jesu akati, apita, kana uchinge wazotendeuka zvako, uzoudza vamwe vako ava kuti vasimbe. Haleluya. Jesu kwakutora nzeve yemunhu auya kuzomutora, kwakutora nzeve kwakuidzosera, kurapa muvengi. Opedza okudza kuti iwewe ida muvengi wako kudarika madira unozviita. Ndiri ndinoti handinozviona, ndiri mwana waMwari, handinzwarwe ini. But ndirwo rudo rwaMwari here. Rudo rwaMwari runopfuurira zvinhu zvakadaro. Hanzi naBrother Branham, I'm more convinced than ever that it will take perfect love to enter there. Kwete rudo rwedu rwekuti pafiwa panapa tinoungana, brother Ningi, kuti ndakaona rudo kuhama rwakanaka irworo, but tinotaura perfect love inobata nekuvavengi vedu. Hallelujah. Amen. Now, to be a ruler amongst men, you should love all. Kuti unge uri mutongi panyika, unofanira kunge uchikwanisa kugara nevakasiyana siyana. Haugoni kuita mutongi wenyika anoda side one. Unopesera wa corrupt. Ndosaka zvichivanetsa vatongi vepanyika panapa. Boza havagoni kuda semadiro anoita Jesu. Hallelujah. Aisiyo mharidzo, ngatipedzise panapa tiende pamberi. Now, if you are not saved, accept Jesus Christ as your Savior now. If you have not been baptized in water, be baptized now. If you have not received the baptism of the Holy Ghost, receive it now. Press on to that perfect love, which will take you to that beautiful and joyful place beyond the current of time. Hallelujah. Ndinoda kutenda Mwari neshoko rawo. Ndoda kuti tiende for the future home. Tichenda pa second part of my message today. So we're going to be reading the Bible again. Garaima enda pa paragraph about same yandiri kushandisa 369. Mubata paragraph hiyo kutira kuti nguwa yedu ichitiza isusu tinenge tisingaimhanyisi but tinenge tichikava ground. Hallelujah. Mwari wakatinakira. So let's go back to our scriptures. Ndoda kuchitaura about this coming city now. Hama dzangu, kunamata kwatiri kuita isusu hatisi kuedzesera ba. Takaudzwa prescription. Takaudzwa syllabus. Tinazvo zvese kuti iyo ndo marking scheme yacho. Iri ndo zama racho. Takapuwa zama, tikapuwa marking scheme. Chaunogoda kungoita chete kungotora anza woisa pa question zobva zvamecha. Mandinzisa zvakanaka. Saka Mwari haana kumbotiwandira. Akatiudza kuti titendeuke tive maKristu. Obva atiudza zviri kuuya zvacho. Hallelujah. So ngatende imberi nescripture yedu just a little bit here. I want to talk a little bit about this coming city just to have a glimpse on it. Ndinoda kuti titaure pamusoro pezveguta iri kuti tingodongorera. Yeah. So, chapter 21 iyoyo, verse 9. And there came unto me one of the 7 angels, which had the 7 vials full of the 7 last plagues, and talked with me, saying, Come hither, I will shew thee the bride, the Lamb's wife. Hallelujah. Ndiri kuda kukutaridza mwenga, mudzimai wegwayana. And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me that great city, the holy Jerusalem, descending out of heaven from God. Hallelujah. John wakachitaridzwa manje aendwa pamusoro. Obva achitaridzwa the holy city, the new Jerusalem, descending from where? From God. Hapana zvekunzi ichechi yekuchitumbwiza yakarigadzira. Hapana cheche kuti iPentecost yakati yakazvigadzira. Kune vamwe vakangoerenga mbijana vakatovaka chechi inonzi guta raJehovha. Vangonzwisisa a little bit about this. Vakava so convinced vakuti akuvaka guta raJehovha. But chandinoda kuudza ngezvekuti this coming city, the new Jerusalem, harisi tied to your church. Harisi tied to your belief. Really tied to God. And the only way to see it is to listen to God. Hallelujah. Because Jerusalem harisi kubva kuDubai, harisi kubva kuAmerica, harisi kubva kuChina kana kuAfrica. Riri kubva kuna Mwari. Hallelujah. Amen. Now let's read again. Having the glory of God. Kwete zesa. Mandinzwisisa. Kwete internet yezo. The glory of God. And her light was like unto the stone,
most precious, even like a jasper stone, clear as crystal. Hallelujah. And had a wall great and high, and had 12 gates, and at the gates 12 angels, and names written thereon, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel. I'm going to rush. On the east 3 gates, on the north 3 gates, on the south 3 gates, and on the west 3 gates. Sakaranga riri guta rinekuti kumusoro kune magedhi matatu, kusaidi kune magedhi matatu, kusaidi kune magedhi matatu, kuzasi kune magedhi matatu, which means ranga rakaita square. Hallelujah. Mwari vanopa access. Kana vachigadzira zvinhu zvavo vanozvipa access. Hallelujah. Muchaona patinoenda guta racho magedhi acho anga asingavharwi. Imimi mashopping mall nedzimba dzenyu munovhara, mabhodha enyu chaiyo anovhara. Hapana chakavakwa nevanhu chisingavhari, because chinofana kuteerera order of life yepasi panapa. Zuva rinobuda richitaridza upenyu, the resurrection of life, richindonyura richitaridza kusima mbeu, mangwana richibuda, chinhu chese chepasi panapa chinofolowa order iyoyo. Chero mukati maita sei tine 24 hour shopping mall dzinovhara. Kunana Dubai vane the best shopping malls in the world dzinovharawo. Hakuna chinorarama 24 hours. Asi iri magedhi aro haavhare, nekuti hakuna mangwana, hakuna nezuro, hakuna zuva, hakuna usiku. Hallelujah. Ngaindiverenge. Now, and the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. Mambonzwa nyaya 12 gates ane mazita of my tribes. Panotaka kutaura mafoundation ane the 12 apostles. Haugoni kuti aiwa vekuold testament vanga vakarashika ngekuti wakanga uri mutemo. Isusu taakutenda zvakasiyana, hazvina kusiyana. Zvese mutemo nenyasha zvakaitwa naMwari zvinosimbisa guta ravo. Hallelujah. So the 12 tribe of Israel and the 12 apostles, izvozvo zvinoya pamwe chete kuvaka guta. Haisaigona kuti tiwane guta dzvene iri tisati tawana nyasha dzatenzi Jesu Kristu. Hallelujah. Ndosaka chero baba Abrahamu vakaritsvaga sei havana kukwanisa kuriwana physically nekuti zvakanga zvisati zvakwaniswa. Hallelujah. Tiri padanger zone hama dzangu. Chibvaoziya kuti the 12 tribes of Israel were established. The 12 apostles were established. The foundation of the city was made there. Ndisosaka tenzi Jesu Kristu akati, chero mukati handifani kuenda, it is more expedient that I go back to my father. Hallelujah. Achibva apedza kudaro obva ati kumba kwababa vangu kune dzimba dzakawanda, ndichaenda ndondokugadzirira idzimba. Why was he talking like that to the apostles? Because he had set the foundation through the 12 apostles. They were part of the foundation of the city which he was going to build. Haigona kuvaka guta asina kuisa nheyo yacho pa. Ndopanonzi chasungwa panyama chasungwa kudenga, nekuti foundation yeguta ine mazita the 12 apostles. Jesu waitofana kufa kuti maapostoli 12 vakwanise kukwana muurongwa hwaMwari. Hallelujah. Saka mamwe maproblems atinonamatira mukati mweupenyu hwedu, tainamato Jesu ngaarege kufa. Kunguva iyoyo vanga vasingadi kuti Jesu afa. But iyoyo problem yakanga isi problem pamberi paMwari. Zvimwe zvinhu zvaunonamatira mukati mweupenyu hwako, ndatitsvaga peace, hazvifani kunga zvichibva ifoundation yeupenyu hwako. Hallelujah. Ndichaverenga a bit of scripture to that effect. Now, and ndikuda kuti tiverenge because ndikuona kuti tinogona kugara muno tikaita zvekutamba. And he that talked with me had a golden reed measure to measure the city and the gates thereof and the wall thereof. Hallelujah. Apa ndoda kupati vhure mbichana. Uyo wandaitaura naye wakanga ane chinhu changa chiri chegold chaaishandisa kumeasure. Handiti? Katinzwa kuti wakamezhei. And the city lieth 4 square, and the length is as large as the breadth, and he measured the city with the reed 12,000 furlongs. The length and the breadth and the height of it are equal. Toda kumira ipa. Because pakanzwa kuti furlongs vanhu vanobva vadzima kuti haizvo hazvina hazvo basa stereki. Toda kungozviconverta kuti zviuye kune zvamunoziya imeni. Hallelujah. Hanzi guta iri waiti ukaenda kusaidi uku
kureba kweside 1 kwakafanana nekureba kweside 1 kofanana nekureba kweside 1 kofanana nekureba kweside 1. Haleluya. Kuendawo mudenga guta racho ranga rakareba zvakafanana nemaside avo. Amen. Mukatarisa 12,000 furlongs mukadziconverta zvinoita 2,414.02 kilometers. Handizvo zvakanaka? 2,414.02 kilometers. PachiAmerican paitaurwa napona brother Branham, mukatora nhamba iyoyo mukaibayira mune zvinoconverta inobudisa 1,500 miles exactly to the dot. Handizvo zvakanaka? Kana kuti vanotaura vari maAmericans vanoti 1,500. Ndikukubatsirai pamunotorera spoken word kuti zvinge zvichibatana nezvandiri kutaura. Now, mune internet era. Ndaida kuti mugoogle kachiro kane picture yeAfrica yemepo mutaridza apa. Hamuna ko munokwanisa kutora picture ndikakutumirai. Zvinoita here. Kana zvisingaiti it's fine. Ndinoexplain. Vazhinji munokwanisa kuzvibata. Munzvimbo yatinogara yeZimbabwe ine tikada kuisa measurement iyo kuti yakareba sei. Ndikabva panapa paHarare neroad ndinoenda kusvika muCape Town kuti ndichishandisa road. But problem yeroad inotenderera makilomita angu achiwedzera kusina kwandiri kuenda. Sadauda kutaurirai kuti kubva kunoperera Africa kudzasi kuSouth Africa tikaisa straight line nekuti guta iri harina kumheya rakati mwe 1,500 miles kana 2,414 kilometers. Tinosvika muCongo kana muZambia kunoperera Zambia takuenda kuna Tanzania kana muCongo ana Abraham apindi munomuenda kuZambia. Chinditaurira imi kubva kuJoni dzasi kuenda ikokoko kwandiri kutaura uko kana uchidriver it's 2,414 kilometers. Kuti munyase kuzwisisa kubva muHarare neroad inotenderera kudai kuenda kuborder kuBeit Bridge it's about 500 kilometers. Handizwisisa? Saka distance yacho tichitaura neroad kuenda kuCape Town. Asi susu tati road inomheya makilomita anoita achiwanda. Saka tikangotora point A to point B kubva kunoperera Africa kudzasi kunyanza uko pakuenda kodarika kunoenda koperera Zambia. Asi nekuti Zambia yakaita kachigomba kana uri kune rimwe side muDRC Congo. Saka kungoti wakamira panapa cross section ndakamira muchitungwiza ndichikrosa Harare one side kungoti kunoperera Harare kana riri guta reJerusalem ndo marebera zvakaita. Asi manzwa patatanga kuverenga paverse 1 regai ndikuremind nekuti tazoenda muspoken word. Hanzi izvoni, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away and there was no more sea. Guta irororo tikada kurigadzika panyika panapa pane land yatiri kuziya hapana parinokwana kwana ponopesera ratopinda munyanza. Pandatarisa tichibva kuya kwandataura tikaenda neside 1 rinodarika kuMadagascar hanzi point yacho ye 2,400 iri mumvura. Saka harigoni kugara panyika yatinayo nhasi. Saka ndoda kuti uziye chero ukaita mari yakawanda sei nhasi ukaita billionaire kudarika Masiwa kudarika Elon Musk haufi wakaita mari inokwana kuti ukwanise kubatsira Mwari kuvaka guta iri. Chaunokwanisa kungoita kungorarama upenyu hwepasi panapa. Hapana chinokwanisa kuitwa nemunhu pasi panapa chinobatsira Mwari. Muri kundizwa zvakanaka? Munhu chaanogona kutoita kupinda muna Mwari kuti abatsirike, not the other way around. So vanhu vanoita madhira akashata vari mabrother, don't ever think you are going to help the church with your money kupinza ministry kuti ubatsirike. Kanganwa, you can never help God with any resource you have. Saka musazozvi vice versa ba, it's the other way around. Asingatidzoke paguta rida ndiri kudzoka ndocheka. Saka ndiri kuti izvoni kuti munzwisise kureba kwe one side. Wodzoka futi kusouth, woti tikaenda takadai kana mukatarisa map amunawo chimepu chinobudera kumana iheshi chichachi Africa kana chiglobal map wochizuma so. Wotarisa wakabateka pokadai so kudarika kunana Madagascar. Mukaerenga spoken word brother Brown vanotaurawo zvekuAmerica vachiti guta racho rinotora half ya America nekukura kwakaita America icontinent inotora half ya America kwete Zimbabwe ita Africa wotora half ya America. Do you understand what I'm saying? Ndoda kuti zvinyatse kuuya because zvekuerenga mafalongs vanoti mafalongs tozosiyira maministers ndoda kuzviparidza panapa.
munyatso kuzvibata. Kana uchifunga kuti iwewe sister Ninga hamuendi kudenga because makazoramba murume senge waigara mumba kanganwa. There is enough homes in heaven. There is enough homes in Jerusalem for every one of us. Mamiliyoni nemabiliyoni aonekwa na brother rakakura zvokuti vanhu vanokwana. Guta iroro vanhu vari kurarama 7 billion pasi pezuva havakwani vashoma muguta irororo chete. Manizvo zvakanaka nekuti rakakura 1500 1000 munomu. Ini ndakambomaona maguta anonzi mahombe munyika muno. Kunana Gwanzhou kwekuti iguta rinonga rakakura rine 30 million people. Uchidrive uri muguta iroro unobva panapa unobuda kunana Marondera kuita unosvika chero unoita unga uchasvika kumachekeni. Rakakura rinonga richinzi rine 30 million people. 30 million people it times 2 population yemuZimbabwe. Iguta 1 rine 30 million people. Ndiri kupa picture. Ndati kubva panapa kuenda kuMarondera 100 kilometers. 30 million people in that city. Kana watora 2414 kilometers. Unotora Marondera times 10 times 10 times 5 kuti zvizobuda ndizvo here mababa. Saka ndiri kukutaura kuti kana guta repanyika panapa risingaendi mudenga ringori flat richiita 30 million people kuenda paMarondera, ko rinobva kuzasi kweSouth Africa kuenda kubata kuCongo mamiliyoni mangani mabiliyoni mangani evanhu. Tataura zvepasika rozoita futi kuenda mudenga 2414. Ndichapajekesa, don't worry. Mapaona right imaona yapa tosai zvite but ndikutaura kubva panapa uri kuona yana zuva ichara kusvika panapa. Ndoda kuti nyase kuona tisandoparidza zviro zvinoda kuti tamfaiparidza zviri manyanya dzokai wachakabvisa chioneki vanhu vanyase kuona kuti kana tichidanana tinonzi perfect love neprofit. We need to love each other so that tinotakurana kuenda kuguta dzimwe. Hapana need yekunzi ndidzinjiri tinotanga uyu ngaasako kubasa upenyu husingaperi. Mwari wakagadzira chinhu chakakura for everyone else. Kwete uzotiwo ukagoti hakuna matasero kuti Mwari nyika ngaichiguma ngekuti inini handichaoni pachagarika. Aiwa, Mwari vachiri kuda kuti vanhu vambowana mukana wekupona because guta rakakura for everyone. Zvaita here anhu achikosiyai zvakadaro isusu tiri panapa tiri nechepanapa paharara muZimbabwe ndoga Zimbabwe zacho. Saka tiri kubva panapa tosvika Sambwe panapa. Vanora muri kuona Sambwe panapa iyi iZambia iyi Zimbabwe South Africa iyi Mozambique Botswana iyi Namibia iyi Angola. Saka Sambwe panapa paDRC panapa kana panapa muZambia ndo pane point ye2414 kilometers from here. Iwewe kaguta kakuti Harare kakaita kadhoti panapa kari pari pamepo tikunyeka keJohannesburg kadhoti panapa keCape Town kadhoti keLusaka kadhoti akatomboiswi mepu kana tichiona takadai kakangoita kadoro kuti Harare katotori kanoita kunga fusto kuyekeni ndokukura kwakaita Harare pamepu yamunoona. Asi tiri kuti rekudenga riri muJerusarema rinobva panapa richisvika Sambwe panapa. Kana tikada kudaisoka rinodarikira pamepu pamukuna kana kuti rinodarikira mukachitoda square dzacho. Saka hapana izvezvi mavhu ari available kutakura the new Jerusalem. That's why the Bible says, I saw the new heaven and the new earth. Amen. For there was no more sea. Nekuti guta harigoni kuti rigare mumvura. Hallelujah. Amen. Ngatiende mberi. Mameasurement maazwa here. Mune machoko here apa. Right. Tinotenda Mwari nechoko. Ndipe ye white inoonekera kuti. Chero inooneka yacho ye white ipa. Isusu machoko ndo atakakura nawo. Handizuti zvikoro zvemazuva ano zvichifundisa nemachoko here. Tairohwa nematicha tichitadza kupasa wonzi chiuya unyore panapa. Waigona kuiswa bhodhi watadza kubvadza ndaneta kurova vanhu nehudofu. Saka takakura nemachoko. Regai ndiverenge futi mbichana. Hallelujah. Tiri tesero vana vaMwari. Zviri kuita zvakanaka here. Right. Regai ndiverenge futi ndisati ndadhirowa something kuti munyase kuona picture yacho. Iri pyramid yamuri kuona yaona nomuchechi ndo design
guta racho. Hakuna guta ratingavakwa nemunhu pasi pezuva ringaenda padhuze neNew Jerusalem. Ndoda kuti muzvibate because tichazoerenga zvinotaurwa nomuprofita. Hapana munhu ati avaka guta rinogona kusvika padhuze peguta iri. Chavakangoita newisdom yenyama vanoita kunga vanombodongorera. Ndosaka muchiona kuti izvezvi vari kuita macompetition ekuti the tallest building in the world 1 kilometer. 1 kilometer chaiyo kaBurj Khalifa. Izvi pane vari kuvaka vari kudarika iroro. Hapana munhu atakwanisa kuvaka guta malevels aMwari. Ndichakutaridzai nezvinozikana panyama kana nemascriptures why that cannot be done. Saka hakuna munhu anogona kushandira Mwari. Unotofanira kutosevha Mwari nerudo kuti upinde ikoko. Haleluya. Inzwai zvakanaka panapa. Ngativerengei. Tata pavhesi chizva. Ndakudzoka mochindibatsira because ndoda kuti ndishandisa. 16 ndo yaita measurement ye. And he measured the wall thereof 144 cubits according to the measure of a man, that is of the angel. Pano vamwe vakutoti angel size hayo 144 cubits kuvhiringika. Now, majurawo, zijurawo racho, andi makambozwa inozi China War, kana the Great War. Vano Jerusalem yanga ine masvingo eJericho, makambonzwa. Then muti Jerusalem, the walls of Jerusalem, zviri muBhayibheri zvezvo. Pari kutaurwa kuvaka kwese kwatinoita kune runziro zvakaitwa naMwari kudhara. Mandinzwa zvakanaka. Madesign nemaarchitecture aMwari ndoyekuti unonzi architecture wakaoma hapana, une kamwe kawisdom kakangodroperwa maari inonzi intelligence. Yatoti mwana uyu uri intelligent unoziva zvearchitecture. Iportion kachidimbu kezvakaitwa naMwari kudhara. Madesign aMwari emabuilding. Saka now mudhuri kana kuti jurawo racho 144 cubits. Iyoyoyo pakumezha kwezvamunoziya i65 meters .84 up. 65 meters brother Mapini. Join a city ramunoti the tallest kana Arab is the tallest. It's not even 60 meters up. Saka uchaita jurawo rakareba kudarika Arab is. Masubata zakana. That is Menyasha dzamwari ndinofunga tichagona kugona. Guta racho rakafanana masaigaro anditi. Saka tatichini 2,414.02. Anditi. Kana kuti 1,500 mama. Batsira pamaspooking with sasoti brother wainyepa vaiti 2,400. Yeti brother vakataura nemamazi vamwe munozogona kutadzawo zvipano. Andokava kwese. Mukateerera tepi zvinonzi 1,500 miles. Anditi. Saka iyo nekunoku zvakadini zvakafanana. Ndoda kuti ndiri draw ndinodzoka raita sechichi because ndiri handina kugona kugadzira message ndatozoverengawo ndikabatsirwa naMwari. But yochikura manje handiti mimi munoziva zvemadrawing zvataita zigara zvaizvo zvemadimension zvakushata vanhu. But munondozoona kwakuchiti height yacho futi 1,500 miles. Saka New Jerusalem tikauya pana 1,500 side 1, 1,500 side 1. Kuseri side rakafanana ne 1,500. Kuenda mudenga 1,500. Riri guta. Masubata zvakanaka. Iyi haisiyo message yangu, but dzimwe dzenguva tichiparidza tinojambira apa tichifunga kuti vanhu vari kupabata. Vanhu vochirohwa neconfusion kuti tikumboti chii. Now, musaiti macho manje mochiitawo jurawo rakaenda mudenga 65 meters. Rochiti uko kune 3 gates, side 1 kune 3 gates. Uno 3 gates asina vhari because kutaira ribva rikuwana. Kweta 3 gates dzine mazita ema-tribes of Jerusalem, tribes of Israel. Mandibata zvakanaka. Tiri tesere ipa. Ina handisi ticha ka.
Saka ndogona kutadza kunyatsa kuticha mashishirwa anoitwa vanhu. So manzwisisa mamiriro aita mameasurements. Handizi kuti vamwe wenyu makaerenga makore awanda sei. Kana makazvibata kudhara tinotenda Mwari, asi mumwe mukana wokubata futi. So the New Jerusalem city is like unto a pyramid. Because ukaerenga panapa hapataurwi pyramid. Ukaerenga pascripture dzikai paimwe yacho yatatanga ya16. And the city lieth foursquare, and the length is as large as the breadth, and he measured the city, the kilometers that are. Okay, and the building of the wall, it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass. Okay, let me talk about that a little bit. Nyika dzakarongeka pasi panapa pahupfumi. Hatichagoni kutaura nyika dzakapfuma tichisiya vana United Arab Emirates kuna ana Dubai. Mandizo zvakanaka. Saka as we are talking now, chaita kuti titowo mari muZimbabwe US asi kuchauya zviri formal. Tinotengesa goridhe redu kuna sheikh wekuDubai. Ndo kuri kutengeswa goridhe rese remuZimbabwe. Riri kuenda kuDubai. Hatina market nosiri pamasanction. Mandibata zvakanaka. Saka vari kutora goridhe raya vachichengetwa. Gold market yenyika yese inei vanotora goridhe vachiisa sepfuma. Pfuma yese panyika vanoisa sesilver segoridhe. Mandizo zvakanaka. Saka kana une mari yakawanda kuichengeta ari mapepa haina value. Inogona mukayabaka kana unzi yaluza value. Asi goridhe rinochengeta value. Ukawerenga panapa even Mwari pavanotaura vachiti hauna value enonzi chi Laodicea. Ndoda kuti ndikupe goridhe ukwanise kutenga. Gold has always been a symbol of store of value. Saka chero guta rikaita mari yakawanda sei ringava Dubai, munhu wese unoda kuenda kuDubai. Pane vari kutonamatira mari dzekukwira ndege kuenda kuDubai kuholiday muno. Nekuti wakazwa kuti kwakanaka unoda kundozvionawo. Asi regai ndikuudze, havana guta rakavakwa negoridhe. Iri vhesi yataverenga yati chi brother. And the building of the wall of it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass. Saka kana wakufamba muNew Jerusalem, murodi dzeimomo igoridhe. Uchivhura window rako so, hands like clear as glass. Uchivhura window so, window rinonga riri transparent riri goridhe, haritsemuki. Saka hupfumi hwegoridhe huri muguta iri hunodarika goridhe rinokwanisa kucherwa pasi panapa nhasi. Ndosaka Mwari vasiri kuda mari yako kuvaka chechi. Havasi kuda mari yako kuvaka New Jerusalem. Because hakuna chinokwana kuvaka New Jerusalem. Saka kana mazoropafadzwa nemari, musazvisanganisa nekuva maKristu. Mandizo zvakanaka. Ndosaka muprofita achiti businessman is a ministry on its own. Ingatibve ipa pulpit. Nekuti vanhu vanogona kufunga kuti vanogona kubatsira Mwari. Neupfumi hwego Jerusalem haijairika. Hapana kana chiri panyika panapa chinokwana kana kuvaka one street yeJerusalem. Ndoda kungokutaurirai. Nditaurire kuti goridhe rakawanda sei rinovaka imba 1. Imba 1 chete yemuNew Jerusalem. Munonga mune dzimba dzingani dzinokwana pandataura pakakura pandai kutaridzira. Saka hatina goridhe rinokwanisa kutombokontributa kuvaka Jerusalem. Ngativei maKristu zvingoita zvakanaka. Kune vamwe vaane mari vakuti hapana papashata takuda kogara kuMars vana Elon Musk. Mari haanayo haikwani kutombovaka zvinhu kuvaka kana dzimba 5 dzemuNew Jerusalem. Tikabata nzamari ine madzimambo ese panyika panapa havakwanisi kana kuvaka imba dzinokwana kuti ivo vacho vagare muNew Jerusalem. Hakuna ane mari inokwana kupinda muNew Jerusalem. Saka haisi nyaya yemari ichatibatsira. Hallelujah. Ngativerenge azvo zvandaida kuparidza but ndatobatawo ipapa kuda pane zviri kungonetsawo hazvo. But chandinokuudzai hama dzangu, hatikwanisi kubatsira Mwari kuvaka guta iri. Isusu zvatofana kuita ndezvekuti ranzi iruruka guta iri riri prepared adorned as a bride to meet her husband. Handiti? Saka isusu kuti tikwanise kupinda muguta tinofana kungawo tiri adorned as a bride to meet her husband.
Saka isusu kuti tikwanise kugara muguta iri tinofanira kunga takafanana naro. The only way yekufanana neguta iri kuponeswa patsva nekukwana pamberi paMwari. Hallelujah. The only currency ichashanda muguta iri harisi gold. Nekuti ikoko goridhe haisi rinotenga. Mavhu zvidhina. Goridhe muguta umu izvidhina. Saka haugoni kuti ndine goridhe ndine mari ndakaropafadzwa saka ndaakuenda. Hazvina relationship. Chero ukaita mari yakawanda seuri brother, haisi sign yekuti Mwari wakuropafadza. Mwari vanokuropafadza nekukupa mweya mutsvene, nekukupa upenyu husingaperi, nekuti ndicho chiro chinonzi currency muNew Jerusalem. Currency haisi mari. So kana waropafadzwa nemari, don't ever forget ndizvo zvinobatsirana nehama dzako kuti muwane chekudya. Other than that, nothing. Mukaenda kuerenga matombo anorehwa panapa. Matombo anorehwa panapa achinzi foundation yeSapphire. Though the most expensive precious stones on this earth. Emerald. Emerald ine price yakawanda kudarika ye diamond. You understand what I'm saying? But if foundation is mudhuri kudenga kuJerusalem mudhuri emerald. Ma emerald people vanomina emerald they are so rich. But mudhuri kuJerusalem. Saka ugoni kuti ndine katsapo kangu keme emerald ndiri mwana waMwari ndakaropafadzwa ndichapinda denga kanganwa. Katsapa kwakema emerald mafufu emudhuri wekudenga weJerusalem. Mafufu epillar, not one foundation. Kana tichivaka foundation, tinotora zvidhina zvakatsva zviya zvakaita black, inonzi ma foundation blocks, zvinoiswa pasi atitori zvakatsvukira ba, tinotora zvakanyatsotsva zvakaoma kuti nga. Saka zvinhu zvatiri kupera tichishamisira nazvo matombo ekudenga asina kana nebasa rese, ikwari yekudenga. Mandizvo zvakanaka. Saka ngatidzoke ipa Bible pedu manje. I think ipapo ta establish. Saka zvekuzoti brother ningiva nemari dzavo, forget, I will have no respect for such. You need to say brother vakaropafadzwa nemweya mutsvene. Hama yakaropafadzwa nerudo. Ndicho chinhu chatinofana kunyanya kurespecta message kudarika zvimabasa zvatinoti ndakapuwa basa rakanaka ndikazopuwa profession. Zviri right, zvinotibatsira kutenga chikafu chepasi, but hama dzako hazvina kana relationship necurrency yekudenga. Because chiri kupinda uko is perfect love yataurwa nemuprofita panapa. Muri kundibata zvakanaka. Saka ziyai zvekukoshesa vana vaMwari. Hatina kupuwa message kungotingofanana nevamwe vanhu vari kunamata vachishumira vasina chaedza. This message was given to us for a propitiation of our faith and salvation by Jesus Christ. Hallelujah. And it's meant to convert you and me for salvation. Hallelujah. Amen. Amen. So let's read again. Chapter verse 17. Zvemakubits taverenga ka. Maakuzwisisa kuti jurawo racho rakakura kudarika Arab is it. Really jurawo. Indakavaka kumba kwedu ndichitoti ndagona 2.5 meters. Hapana mbavha inogona kujamba, but ma 2.5 meters mu 65 anofana kupinda ka 30 something. Hallelujah. And the building of the wall of it was of jasper, and the city was pure gold like unto clear glass. And the foundations of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. So I want to jump to verse 23. Verse 22 rather, before I go to read the quotation here. And I saw no temple therein, for the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it. Hallelujah. Handina kuona temberi. Nekuti Mwari negwayana ndivo temberi. Taimba pano kuti Jesu ibako rangu. Hapana chandinocha nekuti ndiye temberi yedu. Tinoda kuvumamirwa mutemberi yatenzi Jesu Kristo. Hallelujah. And the city had no need of sun, neither of the moon to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the Lamb is the light thereof. Hallelujah. Muchaenda kuona patichaverenga spoken word. Now, let me do here. Ndaisa panapa. Ndoda kukuerengerai something. Tati isusu guta rakareba 2400 kuenda mudenga. Handina kupabata zvakanaka. Eni ndaona kuti hapana zvibatawo ipapo nokuti handina kuzvitaura. Regai ndierenge Google panapa.
400 kilometers is above the Earth's surface, placing it well into space beyond the Kármán's line 100 kilometers. Inonzi Kármán's line ngekuti kana mota ikabasa chaedza handiti pane pachinogumira. Kana munhu akaisa perfume pane painonunhwa ichigumira handiti. Saka Kármán's line ndiyo limit ye-influence yezvingaitika panyika panapa, chingava gravity, chingava reflection, chingava chi. 100 kilometers above sea level is the Kármán's line. Tinonga taamu stratosphere, thermosphere actually. Kuya kunonzi unofreeza kuita unga meno, handiti manzo zvakanaka. Saka inonzi Kármán's line ndope kuti kana tichiti nyika iri kutenderera around the sun, the earth's orbit, influence yayo nemhepo dzayo, whatever is connected, ingava magnetic field yenyika inei earth, 100 kilometers. Mabato zvakanaka 100 kilometers. Isi tiri kutaura guta riri kuenda 2,414 kilometers. Saka Kármán's line is about kana tati 100 is about 4.something% of the height of the city. Ngativerengei futi. This altitude is considered to be in low Earth orbit, approximately 1/3 of Earth's radius. Now, for context, the International Space Station orbits much lower, around 400 kilometers. The International Space Station ndo masatellite aya anotumirwa kuti atenderere Earth achitora kuti handiti zvezvizvi tinoti kwane inonzi Starlink ye-internet inoshandisa masatellite. Atori pasi pe 400 kilometers. International Space Station ndo yakaitwa neNASA yekuti vanonyatsa kuuta kuti tiri kutora makamera, tiri kutora Earth, vachiona zviri kuitika. It's 400 kilometers. Leaving us an additional 2,000 kilometers to go further. Riri guta hama dzangu. Ari ma streets of gold achienda icho chipiramidi. Imi. Foundation iyoyo haina kuchipa, inotoda jasper. Street of Aidi Taraba inotoda goridhe. Muri kubata zvakanaka. Now, ngativerengei futi because zvinonakedza kuti vanhu vanyatsozwisisa. So, where space begins, space is generally considered to begin at the Kármán's line, which is 100 kilometers, 62 miles above sea level. Those and I explain kuti space inonzi is space ye Earth iri within the region 100 kilometers. Altitude within the atmosphere at 2,400 kilometers, an object is deep into space, with its altitude being over 20 times the altitude where space is considered to begin. Saka chinhu chine 2,400 kilometers dzatiri kuparidza idzi chinonzi chiri muspace chafanana nekune munhu nekune mastars. Saka haugoni kurarama muNew Jerusalem uchida kufema oxygen. Hallelujah. Unofana kunga uri transformed to the body of theophany and a glorified body. Theophany yako nenyama zvinofana kubatana because haugoni kuwana oxygen ikoko. Hakuna zvekunzi kwai tinoda miti yekuti itipe kufema, hazvichaiti. Because wafanana nekumwedzi uko kunena mwedzi nemastars zvangofanana. Hallelujah. Nyasai kubata futi zvimwe panapo. Distance from Earth's center. To find the total distance from Earth's center, you would add 2,500 kilometers. Izvo zvawandisa izvo. So what I'm saying, hama dzangu, Mwari vakasiyana nesu. Havafemi mweya sesu. Atisi kuti denga riri 2,400. Hanzi, it was coming from heaven above. Tikazozviisa panyama tinotaura kuti hatikwanisi kumezha kune denga because tikazviisa panyama takucalculata zvaiitwa nana Job zviya zvekuti vaista Damascus. Notaura light years kuti zuva rinofamba distance yakareba sei, light inofamba distance yakareba sei for 1 year. Distance iyo ndio yatinoti 1 light year. Ndopa unozozwa kuti chakati chiri 300 billion light years away. Saka zvokuti heaven iri kupindusa chingozoti i-dimension. Now, kana manzwisisa izvozvo hama dzangu, tati 2,400 kilometers, dziri kudenga kunodarika kune zviro zvese zviri kuitwa nevanhu, kune masatellite, dziri kudenga. Saka hakuna zvekuzoti kwai kune mhepo yazodini, city iroro rinotoda a new earth. Rinotoda a better foundation yegoridhe zvandataura zvazvo. But chinzwai manje zviri kuitika panapa. Haukwanisi kufamba nemotikari kushanyira sister ningi because varogona kunga vari kuseri. We have to travel like a thought. Hallelujah. Amen.
Ikoko hakuzori nani yemotikari nendege nekubhuka kwese kwatinoita. Ko ndege dzinofamba 80 kilometers above ground. 80 kilometers. 8 kilometers. Muruwanze mweumwe munhu. Ruwanze shuwa rweEastern yeumwe munhu 8 kilometers. Ndege dzatinoswera kuti kwai ndazoenda kwakati ruwanze. Haukwanisi kufamba nendege uchienda kotaura nyaya nasister. Unofamba kungoti ndoda kunga ndina sister ningozi vari kusaidi rekueastern side kune gedhi rekwana Benjamin. Unza alright hari ngatiende kowaona. Wotoenda within a second watosvika nekuti guta racho rakakura. Hallelujah. Now tiri ipapo maane ka interest neguta kaimeme rakakurisa kudarika zvamaifunga ka. Saka regai tichiverenga kuti muprofita unoti kudishi. Hallelujah. Anwe shoko riri rine zvese. Rine science, rine geology, rine zvese. Ko geology yacho handiti vanhu vakangotorawo kambichana keruzivo rwaMwari kuti vazobuda nechinonzi geology. Now 369. Right. Ngativerenge ipana. When the sea is gone, there will be, because pretty near 4/5 of it is in water. Saka tiri kuti nyika yeduka, almost 4/5 of it is in water. Oh my, remember 1500 miles squares, what a city. But remember, ICC is gone. Those are Chimbotaura. And ndagona ndakutaura 1500 miles kuti mubate zvinotaura brother Branham. And the breadth and the height are the same. That would make 1500 miles this way, 1500 miles that way, 1500 miles the length, by the breadth, by the height, 1500 miles. Think of it. Transparent gold. And the city had a wall around it. Isotaparizaka iso. Mazbataka iso. And now, that doesn't necessarily mean that by being equal, it is said the walls and the foundation were equal. That doesn't necessarily mean that it's a cube or a square. Nekuti zvikasi zviro zvakafanana tinodzidziswa kuchikoro kuti the only shape with the four squares dzakafanana is square. Handiti or a cube. Handindo zvatakafunda. Chinzwai zvinotaura futi muprofita. Akafundawo muprofita wenyu grade 7 yanga akazviona. There is another geographical measure that the dimensions are the same. That is a pyramid. Hallelujah. Amen. Shoko aripotsi. 4 square lieth 4 square and the walls were the same. Let me draw it. Brother Branham mubva draw ndofunga ndo zvandaitawo amen. Ndandisiko. See, length, breadth, height, we are going to get into something as sure as the world. See, notice the dimension of this angle is exactly the same. All of them, by the height. There is another measure, the pyramid, that proves it. So, muchazoona, the reason why ndiri kuerenga apa, ndoda kuti muzoona zvimwe zvanandisingadi kutaura ahead, zvinotaurwa nabrother Branham panyaya yekuti Mwari ndiye chaedza cheguta. Asi kana iri cube rakangoita zikubhokisi, chaedza chinonga chine chinyi madziro, chinonga chine mashadows, kune kwachinenge chisingasviki. Handiti? But kana chiri pamusoro pyramid chikati chinojekesa kwese. Of which chaedza Jehovah ndiyo zuva redu. Ndiche chaedza chedu. Saka Mwari pakazoita shadow, pane achaimba achiti but zvinezvi Mwari hachisi chaedza changu. Saka hazvigoni kuti chaedza cheNew Jerusalem chiite mashadow areas. Guta racho rese rinonga rakacheneswa nechaedza chaJehovha. Hakuna usiku, hakuna manheru, hapana panonzi Mwari wamboenda kundozorora. Hallelujah. Mwari vanonga vakangojekesa guta ravo nguva dzose. And this being this way would answer exactly Enoch's sign in Egypt. Ndiyakuexplain it chienda. The pyramid would Enoch before the antediluvian destruction. Ndiyo antediluvian destruction ndiyo yakaitika pana Noah yemvura. Enoch wanga atoita zvepyramid mvura isati yadestroya nyika. Saka Enoch wakatogara aparidza nyaya yeNew Jerusalem before Noah's ark was built. Muri kundizwa zvakanaka? Now, when justification was coming, he brought forth a sign. Justification, nyika yakaenda rubhabhatidzo rutatu zvimunozviziva, vanhu vemeseji munozviziva, kubhabhatidzwa ngemvura, kubhabhatidzwa ngeropa ratenzi Jesu Kristu, tamirira yemoto iyi. Rubhabhatidzo rutatu, handiti? Now,
iyo yazonzi I saw the new Jerusalem and the earth. Moto wanga wabamuraka. Wanga wabhabhatidza nyika kuti ichiva ready for the city. Augo, iwe, unofana kutambira mweya mutsvene, unofana justifyiwa, wofana kusanctifyiwa, wozopuwa mweya mutsvene. Handiti ndizvo? Wapuwa mweya mutsvene, wozonzi grieve not the Holy Ghost in which you are to be sealed. So your salvation cometh by the coming of the Holy Ghost. Saka iro guta iro harigoni kuuya kuzogara panapa, nyika isina kubhabhatidzwa nemvura, Jesu asina kufa, uyezve nyika yacho isina kuparadzwa nemoto. Saka haikona kunamata kuti kudai Mwari mwaponesa vanhu, nyika inofana kutsva kuti tigare muguta dzvene. Hallelujah. Andei. Now, he brought forth the sign, and pyramid is 7 steps. Iyo imharidzo yakatozvimirira, ngatimbojamba dzikai mbijana. Dzikai futi. Now, God made 3 Bibles. There is a pyramid teaching that's nonsense, but there's a genuine pyramid. Pane vanonyepawo. Notice, the God first Bible, he made 3. They have to be everything in 3. Mwari wakagadzira mabhaibheri matatu. Profita ari kuita explain, but tikusvika pandoda kuti svike. Jesus comes 3 times. Mabhaibheri matatu, pane remasters. Anditi, pouya remupyramid, pouya redu ratinaro. Mandisa zvakanaka. Remasters rekwana Job riya, rekuti Job waitarisa masters, ndo bhaibheri raishandisa. Mukatarisa vanhu vekare vese vaishandisa bhaibheri remasters. Enoch ndo rakanyorwa mupyramid. Mukaerenga that pyramid, the great pyramid. Kana ukaita mukana wekuerenga, I think resource yacho tinayo message. Unotanga kuona kuti bhaibheri rese rakanyorwa through that. Even mukazoona Isaiah, bhuku raIsaiah chairo, ibhaibheri rakazvikwanira from chapter 1 to chapter 66. Bhuku racho rebhaibheri rine mabhuku 66. Saka zvinhu zvaMwari zvinonyatsa kupindana kuita dovetail. Hauoni shadow pahurongwa hwaMwari. Hapana pakanzi pakadzimira, iwewe ndiwo ungatodzima. But shoko raMwari ukaristadha ukaritaticha soka riri perfect. Ndo saka guta risingati rakamhera one side, riri perfect measurements acho. Hallelujah. Ndo saka kana chaedza cheguta chichirova hachina blind spots. Hallelujah. Akuzonzi kwaiwa uko kwakanga kwakamhera hazviite, rinofana kufanana zvese zvoti gedye. Nyika yese yona ushe hwaMwari. Iwe unofunga kuti ungatadza kuona chero uri outside Jerusalem, icho chaedza chiri kumusoro 2400 kwatataura kwa, unotadza sei kuchiona? Unonga uchitoti iro zuwa iro iye ari Mwari akagara pathrone. Hallelujah. Glory be to God. Kana zuwa rikabuda rinooneka ko ari Mwari. Amen. Let's read. It's 376. Now notice how beautiful. And in this pyramid was 7 steps, and then the king's chamber. Andoda kuti tiende. But now, and remember, the pyramid never did have a capstone. Pyramid ya Enoch haina kumbobvira yaita capstone. Because Enoch knew kuti only the new city to come is the one that God is going to come with. And he cannot be replaced by any other capstone. Capstone ndi Mwari. Capstone ndi Jesu. Ndo panzi, Mwari ndiye achava chaedza ari pamusoro peguta iri. Iyo yakanzi love. Saka in a visual sense yekuti munzwisise, iyo capstone yamuri kuona yakanzi grace love ndi Jesu Kristu. Tarisa iri New Jerusalem ndo chinonga chiri chaedza cheguta ichocho. Hallelujah. Andei, God's first Bible was in the skies, the zodiac. It starts off and runs every age. Ndakudzai, the first beginning of the zodiac, a virgin, that's how we come first. Last figure is zodiac, is Leo, ndo stars and then chikudza. Yekuti vamwe vanotoerenga fortune tellers vanoerenga bhaibheri iroro vachizoti kuna brother Branham pawakazvarwa there's a star that did this. Nekuti bhaibheri raMwari rakanyorwa haridzimwi richingoriko richiri kutoreva chokwadi bhaibheri remasters iroro, and it can still speak to your life today. Ndosaka umwe munhu akaerenga masters oti iwewe star yako, you were born under this star, ibhaibheri zvinotoenderana haposi, but vanozvishandisa in darkness. Hallelujah. Vopotsa kuti kune Paul akazoparidza vakumutsvaga masters vakumushaya manje because vakuda mweya mutsvene wona. Hallelujah. Right. There was a pyramid after that. So after the stars, there was a pyramid after that. Enoch, which testified exactly. We wouldn't have time to go into it, but somebody, by God's help, I will show you just exactly those dimensions into the hour we're living in. I think it was now, notice, but this geographical measure now that we have, who dimensions are the same, doesn't necessarily mean that it has to be a cube. Notice, this would answer Egypt's or Enoch's sign in the Egypt. Now, Enoch wakanyora Bible pyramid. Akanga atoona, mukazoerenga kuna Jude, munoenda kuona Enoch anga atoona, aitofamba wachitsvaga New Jerusalem.
ainzwisisa nemweya waMwari obva agadzira piramidi, obva aidesigner according. Bhaibheri racho ramuri kuverenga iri, it's according to the city coming. Zvese zvinonyatsa kuti gedye. Saka unopana sei mu city umo ukatadza kutendeuka according to this Bible. Ndiyo yacho kasyllabus iyo ye-new city. Ma artwork acho, ma streets acho, nemamansion kuti house number yanhingi inowanikwa muBhaibheri munomu. House number yako yaunoti kwai tichapuwa dzimba iri muBhaibheri munomu nhasi. Kwete kuti kwai tichazoti rouya. Itorimo kutopfeka gogo unonga watobuda pa house number watorashika address. Hallelujah. Kutoshaya mweya mutsvene watorashika gate rekupinda naro unopindira kwa Benjamin uchifana kupindira kwani kwa Judah. Hallelujah. Muri kundibata zvakanaka. Right, handei. In this time of purifying, by its baptism of fire, there will be a volcanic such as this earth exploding and will push up a pyramid-like mountain. See, plenty of room to do it. This whole thing will be changed. The whole surface will be changed. You got it. It will push up a pyramid-like mountain. Maverenga manzwa pekutanga pataverenga panzi. It's like a bride adorned for her husband. So the earth will be bent. Pachaitika volcanic eruption, achagadzira foundation. Manzusa, foundation yakaita se pyramid, yekuti guta rinonga richiti pfeke. Hallelujah. Mvura dzinenge dzisisipo. This would exactly be with the word if it does it, which it will. Now notice, for in Isaiah 65 verse 25, where we will just read. I want to read that. Let's read Isaiah. Because ndairenga Revelation wamweni munonga musingazozivi kuti zvakazara muBhaibheri. Saka ngatiende. Because zvinoda kundotaridzwa vanhu kuti vatende. Faith cometh by hearing. Isaiah chapter 65 verse 17. Ndakuita nchimhanya ndikutoona dzato 2 hours ka. Handina uzvijaira, ndajaira 1 hour. Rava. Ndiani aiziya kuti Isaiah wakazvireva izvi zvairengwa naJoni? Zvanzi Joni wakaona, Isaiah wakazviona. How many years apart? So many hundreds of years apart. Joni wakauya nguva dzaana Jesu. Isaiah waiprofita kuzvarwa kwaJesu. Joni akauya achisimudzira shoko raJesu. But they both saw the same, they preached the same, because that is the main purpose of that message. Hallelujah. For behold, I create. Uko kwanza, behold, I saw a new heaven and a new earth. But here in Isaiah he says, for behold, I create. Zvatosiyana. Asitiri kutaura chinhu one, handiti? New heavens. New heavens. Because these heavens that we have, haana upenyu. Guta redu rakakura zvekuti rikauya nhasika panoita nyonga mudenga umu. Hamuna upenyu unokwana paguta iri. Muti unomera pasi panapa haugoni kumera above 100 kilometers. But tiri kuda 2,400 kilometers. So God has to create the new heavens that can accommodate the new city up above in the air. Hallelujah. Ai ndiri kunakirwa manini, nguva ndoshoma manini. Murombe mchindishedza naika, Mwari oramba achinipa runziro ndipedzise zvinhu izvi. And a new earth, not a new earth, a new earth. And the former shall not be remembered, nor come into mind. Hallelujah. Iwe, nhamo dzako iweweka, uchatokanganwa kuti kwa kune nhamo. Ndio saka ndati usafunga kuti unokavhira kuna Mwari. Aiwa, ita zvekuti upinde, because uchakanganwa. Hallelujah. Hai ndiri kunakirwa meno zvenyu, mukasara ndekwenyu ndiri kunakirwa. But be ye glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create new Jerusalem. I create Jerusalem a rejoicing and her people a joy. Hallelujah. The Jerusalem we are talking about, it's for a rejoicing. And them that dwell in it are a joy. Saka kunonga kune mufaro. Kuno uchinzi, simbidzo riramiridzo. Engirozi. Zopemberera kuno shamisa ikoko. Ndiyo kai, ande ipane rimwe verse. And I will rejoice in Jerusalem and joy in my people. And the voice of weeping shall be no more heard in her.
nor the voice of crying. What does John say? Inini chaverenga kundokuta ndichikubatanidzai muzwe kuna Revelation hanzi chi. Munyatsokuona kuti ndezvimwe chete. Hanzi panapa. Musaiendesa vhesi. And I will rejoice in Jerusalem and joy in my people. And the voice of weeping shall be no more heard in her, nor the voice of crying. Ndo zvataurwa. Uye ari kudescribe the created new Jerusalem. Chinzwai zviri kuitwa naMwari kuti zvizadzise zvaakacreatera city rake. What does God say pa verse 4 ya chapter 21? And God shall wipe away all tears from their ears. Hallelujah. Saka Mwari vakagadzira guta kuti ringe riri joy. Ringe rine mufaro. Vanogaramo vange vayo vachifara. But Mwari vanoziva nhamo dzako hama yangu. Mwari havasi blind. He knows what you are going through. You are going through the wilderness. But what is he going to do? He will wipe away all the tears from your eyes. So that when you go to New Jerusalem, they won't be weeping there. Let's read it. From their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Kuno kuranga rakaonekwa guta na Isaiah richinzichi. There shall be no more head. The weeping shall be no more head in her. Why? Because Mwari vanonga vapukuta. Vabvisa nhamo dzese. Saka kana usingadi ma problems. Kwana muBhayibheri. Upinde muguta. Izvezvi tiri murenje. Let's accept our problems and let's pray for peace. This is not time yekuti handisi kuda ma problems. Because vanokubvisira nhasi ndosaka Mwari vakati uyai kwandiri mese makaremurwa ndichakurerutsirai mitoro yenyu. Ndoisimudza Mwari anoti wipe away ndezve kuJerusalem. As long as uri munyama inei usati wasangana netheophany yako. Seek peace in your life. Because it is a true representation of the peace that is in New Jerusalem. Hallelujah. There shall be no more thence an infant of days, nor an old man that hath filled with his days. For the child shall die 100 years, but the sinner being 100 years old shall be accursed. And they shall build houses and inhabit them, and shall plant vineyards and eat the fruit of them. And I next verse munzwe. They shall not build and another inhabit. Hakuna zvekuti unoti washanda waita basa mangwana wamuka wadzingwa umopinzwa basa. Hakuna zvekuti nyika yabudirira mangwana iri kubhombwa neimwe nyika sezviri kuitika kunana Israel nekunana kwese ukoko. Hakuna zvekuti China inonga ichiti China inonzi America iri kuti China tiri kuyako kubhomba. Vachavaka dzimba dzavo dzavachagara pasina anodzitora. Handiti Ukraine neRussia vakatanga kurwisana ndo zviri popular. Hakuna achauya achibhomba umwe munhu. Chawavaka ndechako hakuna achachiparadza. Ndiyo New Jerusalem. Ndiwo upenyu hune rugare rwatakarongerwa naJehovha. Hallelujah. For as the days of a tree are the days of my people, and mine elect shall long enjoy the work of their hands. Let's go down a little bit. They shall not labor in vain nor bring forth. You know what? You can read that scripture later on. Now I want to shift my attention and go back to the spoken word now. This is what the prophet was talking about. So all I'm saying, my brothers, the New Jerusalem, ndiwo upenyu watinofana kutarisira. Kunamata kwedu ngakunge kwakazembera pakupinda ikoko. Tinogona kuita madikoni, tinogona kuita mapasta, tigoenda kundoparidza that we love our brothers that have gone there. But all that should be done in the light for us to go into the Jerusalem. Upenyu watinaho is nothing to be compared with this. Nchero mari yako ikawanda sei. Munombonzwa pano painzi Elon Musk wakaruza mari 100 billion. Apa number 2, within 2 days wadzoka futi. Ndiwo upfumi wepasi pano. Ahuna guarantee. Someone will take it. Mukazwa kuti pane apfuma pane kwaazvitora. Mukazwa kuti pane waruza pane watora. Ndo upenyu, ndo panzi, muchavaka hapana anokutorerai, muchagara mudzimba dzamunovaka. Mucharima minda yenyu, muchadya zvamakarima hapana anotora nokuti upfumi hunogara nekusingaperi, haumezhwi negoridhe. Gavhena weikokoko ndiMwari. President weikokoko ndiMwari. Chigaro chacho chekutonga chakajekera munhu wese, hakuna blind spots, hakuna kunozonzi matax anongobata kune vanhu vasina mari chete. Hakuna system yeku New Jerusalem iri much better than what we have today. Saka kana wona matira mota yako, kana wona matira increase yesalary, gara waziya kuti tiri muwilderness hama dzangu. So I want to read the scripture that speaks to that as we go to close. Hallelujah. Isaiah chapter 4.
Glory to God. Saka ngatinamateyi tichiziya kuti kune kwatiri kuenda. Ngatisangonamatai kuti tiwane mabasa akanaka, tipfeke masutu akanaka, tidrive mota dzakanaka. Hazvina hazvo kushata. But don't spend your precious energy, your precious of years worshiping, trying to run away from your problems. Munomboziya ere hama dzangu? Mwari vanotitendera kupinda mumaproblems kuti tiwane the right ammunition. Anozodzima sei misodzi yako yanga isipo iwewe? Handiti manzwa kuti kwai kudenga tichaimba dzimbo dzekuti ngirozi hadzigoni kujoina. Chinoita kuti dzitadze kujoina because mufaro wekudenga unowanikwa nevanonga vakunda, vanofila relieved. Saka nhamo dzimwe dzatiri kupinda nadzo ndedzekuti kana uchizonga wayambuka waenda ikoko, you start appreciating now. Let's go back a little bit in time. Before New Jerusalem, there is a time of millennium. Millennium, Jesus Christ achaunza kingdom yake panapa. Vanhu vachatoona kunaka kweumambo hwaJesu. But Satani paachasunungurwa pane vachati aiwa umambo hwaJesu hwakadhakwa mani. Vanhu ivava havana kupinda through the wilderness. Ndosaka muchiona kuti vakapinda through the wilderness ndo vanozotorwa voiswa pasaidi naMwari. Ndosaka uchifana kupinda murapture iwewe. Ndofana kupinda muresurrection kana ukafa rapture itasaidi. Because ukapotsa iyoyo kuponeswa kwako kucharema. Nhamo dzauri kupindana nadzo uchikunda kuti uende kudenga, chichakukwanisa kujoina hama dzakaonekwa nabrother Branham. Ichocho ndo kukunda kwako ikoko. Ukatadza kukunda, ukatadza kupinda uchimira kuti tozokutendeuka pane millennium, zvichakunetsa because hauna experience, hauna kubikwa, hauna kupinda muwilderness, hauna kumborwara iwewe, hauna kumboshayikirwa namwana ukaramba uri muKristu iwewe. Ukaona mwana wako afa kwete kuti Mwari wandirasirei. Mwana wako akafa, iwilderness yako yauri kupiwa naMwari. Ukagara 10 years usingaendi kubasa, uchibatanidza rendi chinetsa, iwilderness yako. Pray for peace in your wilderness. So that you're not eaten by the animals of the jungle. Hallelujah. Ngativerengei panapa. And in that day, 7 women shall take hold of one man, saying, we will eat our own bread and wear our own apparel. Only let us be called by thy name. Take away our reproach. Those are the signs of the end times. Okay. Verse 2. In that day shall a branch of the Lord be beautiful and glorious, and the fruit of the earth shall be excellent and comely for them that are escaped of Israel. And it shall come to pass that he that is left in Zion and he that remaineth in Jerusalem shall be called holy, even everyone that is written among the living in Jerusalem. So my brothers and sisters, when we go trials and tribulation, munamato wedu ngauwewe kuwana peace through those problems. I always say mazuano, dzimwe dzenguva unoshuwira kuti kudai ndakararama panguva yanapita ndakaita zviri nani. Don't ever lie to yourself. Life was hard there as it is hard today. You think handikaenda kuAmerica zviri nani, Mwari wako kutaridzai kuti hakuna nyika iri nani. Kudhara vanhu vaenda kudiaspora vachitutumira ma-t-shirt handiti izvi zvangozara mumabheroka. Kudhara irisu nguva yatakakura waitoona vaipfeka majina akanaka nema-t-shirt akanaka vanga vane hama dzekudiaspora. Why? Because muno maindustry edu anga avhara, kwakusina hembe dzakanaka chero une mari. Saka munhu wese waiona akapfeka suti yakanaka, juzi rakanaka, jini rakanaka, raitumirwa nehama dziri kudiaspora. Ndo vanhu vaishamisira nguva yatakura isu, ndo zvatakasangana nazvo. Saka nguva iyo waitoti kudai ndandino hama iri kudiaspora ndine majini nematanbutu akanaka, izvi zvazara. Taanazvo. Hama dzedu dzakapera kuenda kuUK kwakabva kumhanyisa vanhu 3 years ago, vanhu vachienda vabvunze izvezvi. Hakuna chakanaka, vamwe vari kudzoka izvezvi. Mwari vari kungokutaridzai kuti hakuna kune peace. So you can never pray away. Zvenyu zvekuti kwai unotora 3 months uchinamatira visa rekuenda kuholiday kuDubai, uchaenda kundoona kuti hakuna guta riri nane kana usati waona mukana wekuenda kuDubai. Namatira peace uri muHarare. Don't ever think I will get a job in Dubai and live a better life. Ask them variko. Hakuna zviriko. Kana ukaonirwa mukwana wekupfura nako uchitauraona unotonota kandi vari kungorarama upenyu hwatinawo dzimwe nguva titori nani. All I'm saying, my brothers and sisters, when you go through your trials and tribulation, pray for peace in the times of trial. In your wilderness, pray for peace with God. Because the New Jerusalem is the only place that has no weeping. Ndiko Mwari paachati ndaakubvisa misodzi nekuti guta rangu haripindi misodzi. Saka tiri panapa ngatiwane peace. Mukaerenga kuna Matthew. Ndiendere Matthew chapter 4. Kuna Matthew, ndichipendera panapa. Matthew chapter 4.
zvimwe zvinhu zvatinoda kuti zvibve patiri hazvifani kubva patiri. Tinoda peace tiri munguva yematambudziko. And the peace of God is all that a man can ever have in this life. The privilege of the peace of God is the greatest gift that a Christian can ever be granted. That's why you can never have that peace without the Holy Ghost. You need the Holy Ghost to take you through your hard trials. Matthew chapter 4, maivure. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be what? To be what? Let's speak it loud. To be what? Wakaramba kuenda. Ana kutsanya 40 days. Akamirira muyezo wake kuti uye. Akati here, you know what? Nzara yandinayo zveshuwa simba racho ndinaro. So what's wrong with us, brothers and sisters? Zvemadhira kubva tanyanya kufarira, kubva taita rich people muHarare nemuZimbabwe nekwese kwatiri, kubva takanga vamwe vatogoni kuchengeta mhuri dzavo munomu nemawanira vari kuita mari. And you forget that these problems that each one of us has, they are going to be wiped away. In just in a twinkle of an eye, they will be gone. Why are we selling our souls to the devils as Christians for the sake of our family? Which family? I told you the family of God. It's not your kids. Those little 2 kids of mine, they are my family by virtue of a responsibility that God gave me to take care of them. Vakatadza kutendeuka tinogona kupotsana kudenga. But iwe ukararama upenyu hwakashata sababa uchiti ndikuchengeta mhuri ndiwane chingwa. Hama dzangu, hauna chaunonga wagona. We are in the wilderness. Let us pray for God's strength to go through. God, ndakutaridzai muono. Anditi ndati ndiruda kutaridza kuti muone, inini ndataura tichitsanga. Kana ndiri mudambudziko ndikaona kuti kwandiri kuenda kwakamira sei handisina problem. Ndatova nefaith kuti aiwa kwandiri kuenda kwakanaka kwako. Saka ndaane kutenda kuti Mwari vanditore day by day until I get there. So today what we need is to understand what is ahead of us. What is the treasure that we come here to worship for? When we understand that, we pray for God's mercy and God's strength that we can reach there. Hallelujah. Aiwa tinotenda Mwari. Ndaona kuti hamuna kurara nhasi. Ndofunga zvainakidza chaizvo. Hallelujah. Ndapedza kubharidza.